Hello, welcome Vaskana, welcome Pachina Chedu CHEMADZIMAI Thursday SIS MELLY diaries. Welcome. Amenoti nasiva mwari kupi ndikuona unge nasi hatisi ingodedzawo umwe wani wako, ingodedzawo wani waunoziva asipo, ungoti uyai timbotaura, timboseka, timbolusena. You know, as women pane zvakawanda zvatosangana nazvo, pane zvakawanda zvinotistressa, pane zvakawanda zvinotidonhedza. Saka ndamboridza zvangu yekuti hello Mwari, ndakati kasong kane meaning iri very deep. Hanzi hello Mwari, munhu ari kutaura naMwari wake ari kunamata hello Mwari, because Bible rinoti call unto me and I'll answer you. Ari kudedza Mwari wake kuti hello Mwari, pane vanhu vari kunditsara, pane vari kundibetreya, pane vari kunditsara chinhu changu. Saka ndoda kuti mupindire spiritually not physically. Saka kune vari panapa nhasi vakatsarwa. Tese takambotsarwa nemwe nzira, zvakatsarwa zvacho zvakawanda. Kune vakatsarwa mari dzavo, kune vakatengeswa dzimota, mabhitiri avo achakangosiyana. Kune vakatengeswa dzimba, kune vakasiyiwa vane vana, kune vakatorerwa dzimba dzavo. Kutsarwa kwatakaita kwakasiyana. Dzimwe nguva ukatogona kuti hello Mwari unenge uchitori nefavor. Kazhinji unototadza kuti hello Mwari kwacho because unenge wakadumbirwa. Saka ndonyaya dzatiri kutaura nhasi dzekuti takambotsarwa, takambobhitirewa. Vazhinji vakatsarwa, ameno kana pana asina, asi munhu wese unenge mutsarirwa wakaitwa. Saka ndoda kungotanga nekuti welcome. Hello, welcome. Ngatimhoresanei, handisi kuzoti muri kudedzana here. Ngatimhoresanei, munozoti ndowanzotanga nekungoti I love you Vaskana. Kune umwe asina kana munhu ambomudza kuti I love you muswere wese. Saka indotanga nekungokudza kuti you are special, I love you as a woman, as a sister, as a mother. Handizoti uri chii kana tiunozviona sei. Asi ndoda kungokudza kuti you are very special, you are fearfully made. Zvauri izvozvo, zvawakaita, maybe uri mupfupi kana kuti uri murefu kana kuti uri mudhafu kana kuti hausi kana kuti uri mutete kana kuti uri chii, but you are special as you are. Pane akatosikwa achitoti akakuona anotoperera pauri. Saka usanyanya kudyika nevakakutsara, usanyanya kutambudzika nevakakusiya, usanyanya kutambudzika nevakakurwadzisa, nekuti havasirivo vakavhara madhoo ecreation yaMwari. Kune vamwe vakatosikwa vari kutotsvaga iwewe, kune ari kutorota achiti pane mukadzi wandiri kurota, type yandiri kurota handisandaiwana. Apa type yacho yaari kutaura kuti yaari kutsvaga ndiwe type yachona. Saka I just want to encourage you as we start our show today, as we start our session, ngatiitirwei zvakanaka. Welcome Gladys Nyakabau, blessing. Thank you so much. God bless you. Welcome Eni, welcome Munku, welcome Ndoro Fiona, welcome Paina, welcome Teteve Boys. Akomana kona weza Teteve Boys, asikana mune manyenyeta seko edu. Asi mune muri hanzati zenitsweta maboys ere. Owazona wakuzita inini signature Teteve Boys, aiwa zvinofadza. Welcome Joyce, welcome Kathy, Sisi Melly, welcome Gitadi, welcome Letiwe, welcome everyone. Nima Vianye, welcome. Perpetua, welcome. Ndoda ngoti ungodaidzawo vamwe 2 tingosvikawo pa 20 tikangowedzera vamwe 20 tobva tatanga. Ingodaidzawo vamwe 2 because zvatoda kutaura zvachoka zvichabatsira tese. Zvichatibatsira tese at the end of the day. Zvichabatsira vaningina, zvichabatsira vanasisi. Saka ingodaidzawo vamwe 1 2. Ingodedzawo vamwe 1 2 tingowande, tingonakidzwa pamwe chete, tingoropafadzwa pamwe chete. Ingodedzawo vamwe 2 chete. Chingodaidzawo vamwe 2 chete, tingowedzera. Ukadedza vako 2, ukadedzera vako 2, tobva tatowanda, tobva tatotanga. Saka ndoda kungoti makadi ngatimhoresei Sisi Melly. Usually totanga nekumhoresani Sisi Melly inoti ndovaridzive pamba, isusu tiri vaenzi vasvika pamba pevanhu ndovatabvumidzwa zvedu kutamba pamba pavo. Saka toda kungoti Sisi Melly makadi, we thank you for this platform. Makadi Sisi Melly, let's thank you. Help me to thank Sisi Melly. Kana uchitoita nekaprayer ngatingova namatirei kuti Mwari ngaaramba achiropafadza platform yavo, irambe iri platform inopa upenyu, irambe iri platform inosimudzira, irambe iri platform inopa vanhu mazano anovaka, irambe iri platform inoumba vakadzi veumhare, irambe iri platform inoumba michato, inoumba upenyu neumfaro yevanhu. Ngaive platform yakaropafadzwa. Toramba tingonamata kuti Mwari avarwire hondo dzinouya dzinosangana navo. Mwari ngaaramba achivatungamirira paplatform yavo yatauya nhasi. Ngatingoti Sisi Melly, thank you. Ndibatsirei Sisi Melly Paina, thank you. I love you. Hanzi Namuku, you are fearfully and wonderfully made by God. Not made by men. Munozoti dai taigadzirwa nevanhu soka.
umwe munhu nekuvenga kwaanenge akakuita so aida yakakubharangidza, but we are fearfully made by God. Mwari havasarudze. Chakanakira Mwari havaunganidze vanhu kuti naimi chimbounganai mundipeyo, ndoda kuti mundiudze kuti ningi munomuona sei. Havadaro. Vanongoti kana vafunga kungoblessa Mary Robert vanongomublessa nemufungiro wavo saMwari. Saka toda kungotenda Mwari nemukana wakadaro kuti kana vakuchiropafadzwa vagarise dare redzinza, hakudedzwe madzimbuya nemadzitete kunzvimbo mutiudze kuti mwana womusha menyu itomuropafadza here. Mwari vanongoita nekuti ndiMwari. Nyangwe nyika yese ichikuona ngori chinhu pasina, chero iwewe wega uchitoti ukazvitarisa unoti hainini ndapera handina chandinogona, asi Mwari kana vakakutarisa vanoona umhare pauri. Saka toda kungotenda Mwari masikati ano. Chitanga china chedu ndoda kungotenda Mwari. Saka ndachinga tingodedzewo vanhu 2 chete, ngodedzewo vaviri kuti uyaitiche fellowship pamwe chete. Welcome Angela, welcome Grace Nyasha, welcome Paina, tete vemaboys tamuresana, Stacy welcome, panana Stacy mwe chete, Liz Makore welcome, Taurai Chikungwa welcome. Ndofunga izvo tinogona zvedu kutanga tisingoramba chidedzana nevanhu. Hanzi you are looking good. Ndachinja hairstyle ka. Thank you so much. Mera ari kutoshare, ari kutodedza umwe. Hanzi nataurai you are looking good. Thank you. Ndambochinja hairstyle. Ukachinja hairstyle unobva wambochinja also, and you feel different and you feel fresh. Saka zvakanaka umbopota chimbochinja woma hairstyle handiti. Alice Bota, welcome. Thank you so much, ladies. Ndoda kungokumurosa imese. Handizoti hanzi gogo isimele uyabva handipedza. Hanzi gogo isimele tasvikawo pamusha penyu tinokutendai. Nekuti gashira lizuna musikanzwa. Gogo isimele tasvikawo pamusha penyu. Matiwana tapinda tatowaridza maponde mumba menyu. Hanzi ivainashe uyarudaidzo. Thank you so much kune vari kushare. Mwari vakuitire zvakanaka, mugonerwe mune zvese zvamunoita nezvamunoshuvira. Amen. Saka last week ndoda kungoti tingodzokera patakambotangira, tinotaura nyaya yemabetrayal, kuti takataura kuti nyaya yebetrayal, chinonzi betrayal chinogona futi kuve maonero ako iwewe, nekuti kuti tinyatsoti betrayal chaiyo inenge yaitika zvakadai, haina straightforward explanation yekuti tinogona kuti iyi ndo inonzi betrayal. Betrayal zvinoenda nemacircumstances aripo. Pane pamwe paunogona kufunga kuti wabetrayewa, yeti iwewe ndiwe wakaopena door rekuti wakasiya vanhu vane mukana wekuti vangotaura nyaya yachona kana kuti vakuitire zvavaita izvozvo. Pozoita pekuti wakatrusta munhu nechinhu chawangu usingafanire kutrusta munhu, ukaexpecta kuti munhu achachengeta secret akatadza, ukafila kuti akubetraya azonoudza vamwe vanhu. Pozoita betrayal yekuti unenge wapromiswa kana kuti muri murelationship, iwe uri kutofunga kuti zviri kufaya, uri kutofunga kuti muri kwamuri kuenda, wozodiscover kuti hapana kwamuri kuenda, mumwe munhu anga sitori serious. Saka ndo betrayal tanga tichitaura nezvayo, kuti chii chinomboitika kuti uzosvika paunoti inini apa ndabetrayewa. Zvii zvinenge zvaitika, unenge wamboudzwa kuti kudini, iwe unenge watarisira chii, paunozoona kuti paita betrayal chii chaunenge wachizoona. Saka ndo nyaya dzatiri kutaura nezvadzo nhasi, nyaya yebetrayal. Amen. Ameno nditaura nevanhu vakambobetrayewa here. Kana uri munhu akambobetrayewa ingonditiwo hai takapfuura neko. Kana wakambobetrayewa, kana kuti wakambofira kuti ndabetrayewa, kurasiswa neshona kana titi kurasiswa, kana kuti kutambwa nyowani, vamwe vanobva vati kutambwa nyowani, vamwe vanobva vati kuwachiswa. Ibetrayal yese inotaurwa nemazwi akasiyana siyana. Kana nditaura nevanhu vakambobetrayewa ingoti takabvawo neko, kuti tingozoti tinotaura nevanhu vakambopfuurawo neko. Kana ndiwe wakabetraya, because nyaya yebetrayal iri kweseka, ipo pano isusu vacho takatodaiwa tinenge tine vamwe watakatombobetrayawo, iwe wobva wabetrayewawo. Saka nyaya yemarelationships imeri go round. Hamusati mamboona umwe munhu wekuti anenge ari munhu wake anomuda zvokuti dhu, muchitomadzimai muchakomana nenge anoda munhu wake akomana, but iye ari kudiwa wacho anenge ane wake waari kuda asina basa naye. Achitoti uya akauya muzati vambozvona mamwe kana tichiri vasikana tichiri vadiki paya, waitoona pamwe paita vamwe mukoma veuya vomira papo kana watawa light, muswera vese vakamirira Grace anenge ari mumba. Grace paanobuda ageza muti at least akunoona mukoma John vakangomira patawa light vakatarisa pamba pana Grace. Woona Grace uyo pfacha uyo kukuona akuenda unotsvaga Peter wachona anenge ane musikana wake wokuseri kumaraini waanoda. Saka ubva kuti nyaya yacho zvainoita. Saka dzimwe nguva unogona futi kuda munhu asingakudewo kuti akubetraya, iye anga agara achikuratidza kuti hapana chiripo. Saka last week takati hanzi Paina, hanzi izvo ndakapfuura neko ndakawachiswa.
ngatimboseke kana wapora zvimwe zvacho zvinorwadza asi kana wazopora unotozomboseka namamwe wachisirwa wacho unozozvorota sindaive benzi ndaiendawo kupinda naye giribheti akadai kana kuti naye musoro pangu akadai kanjani kana wazopora wautarisa chimunhu chacho chakakuwachisa so unoshotango chanozvigeza hanzi naalice yamurai mudzimu wekudaidza samwana hanzi nataurai takapfuura neko chiedza hanzi takabveko isu mahwani chaiwo munhu wese une kamomenti but kune vamwe manje vanotadza kupora kune vamwe vanoramba vakarwadza neronda racho richonge ronda ranezuro pagoita vamwe vanotadza kuita move on saka ndo zvatiri kutaura kuti chinhu chinowanika chinhu chinonzi betrayal. Don't see it as the end of the world. Kana chaitika kwauri achina kuvhara door whether wabetrayewa nemunhu wekuti mama engeja kana kuti mama tororana kana kuti mama tochata. Ndine umwe mukadzi akanditi hanzi fungeni handife ndakaregerera murume iye akatotisikisa pakuti takatonochata vanhu vakaungana tapedza kuchata akuzondiudza mangwana acho kuti asi ndine umwe mukadzi ari kumusha ndine umwe mukadzi apa vanga vari kuSouth Africa hanzi takatochata vanhu kuungana kuperera hanzi tapedza muchato taakuti taakurinda kumba kwedu takubva kuhotel ndopa akandiudza kuti asikumba kune mukadzi andigone kumuramba hanzi akati angambonyepa akati mukadzi iye ndewenhaka akazoti aiwa kungoti chete mukadzi iye yaidiwa nevabereki vangu vakafa saka handigone kumusiya saka achangozvigarira kumusha hana chaanokutadzisa apa imagine kuti wapfeka ring wakanotenga gauni wakainvita vanhu vaungana vafara ozokudza kuti hanzi asi ndine umwe munhu wandinaye wandisingagone kusiya saka zvinhu zvinorwadza zvese izvozvo zvikaitika zvinhu zvinorwadza zvese izvozvo zvikaitika saka nyaya yebetrayal inouya nepakawanda wanda. Last time takatanga kutaura mastages emarelationship tikati dzimwe nguva tichatozoti betrayal irelationship inenge yagara isina kuratidza kuti pane kwairi kuenda kwozoitawo futi pekuti relationship haina kuita tested enough makakurumidza kutrustana ndobva matororana relationship isati yaitwa test enough because chinozoita kuti relationship yenyu muone kwairi kuenda matest amunenge masangana nawo nekukunda along the way saka dzimwe nguva vanhu vanokurumidza kumhanya vanopinda mumarriage relationship isina kuwana matest aya ochizouya married pepe yozoita sebetrayal saka ndo zvataitaura kuti mastages pane stage 1 toda kungoti tiite recap kune vanga vasipo takati first stage yerelationship ipassion or honeymoon stage tikapa maexample yekuti pamunenge muri papassion or honeymoon stage hapana nguva kazhinji ipapo yekuti munoratidzana matrue colors kazhinji kana muri pahoneymoon stage munhu wese anenge achipretenda kuve perfect munhu wese anenge achipretenda kunge anonzwisisa panguva iyoyo chero ukaudzwa sechi chakadini unoita kakusekerera chero chinhu chausingasekerere mazuva ese saka because of that people miss that stage vobva vatofungoti yandawana the best yet haasiye the best inyaya yekuti muchiri pahoneymoon stage saka takati isusu kuti uzosvika pakuti ndasvika pastage yekuti iyi ndo stage yekuti ndabetrayewa hapana here matelltale signs awakaona uchingoignowa iyo relationship yacho yekuti uzosvika pakuti ndabetrayewa masvika here pekuti maakunyatsa kupanana assurance because paana muri pahoneymoon stage nepapassion stage munenge muchiudzana kuti you are the best munenge musingade kushayana munenge muda kuswera muri mese saka panguva iyoyo unogona kufunga kuti zveshuwa munoudzana the best ways that you can imagine anokudza kuti in the whole world ndakasimbona vasikana handinambona ninge wewe iwe unongochimudza kuti inini all I want is to be with you love yachinenge ichipisa zvakanyanya saka kana muri pastage iyoyo you tell each other anything saka chinozoitika manje level iyoyo inolasta for a while yopfuura kana yapfuura panozosvika pekuti makuenda pastage 2 yerealization ndopamaakutanga manje kuchionana kuti munhu uyo wandiri kudanana naye ane ngunono munhu uyo wandiri kudanana naye akaomera munhu uyo wandiri kudanana naye anonyepa because pahani munhu pane system yekuhidha reality unogona kuchiona kuti munhu anonyepa asi hameno zvazvinoita noti unongochimuda zvakanyanya so unongoti hazvina basa handofunga ringotiro tidanane but unongochiona kuti munhu uyo haasi reliable ane kakunyepa kana kuti anenge ane kakungopesanisa kungovhiringidza kana kuti anenge achitonza ane vamwe vasikana iwe wotomujustifyira wobva watoti zvinowanika munhu ese paunopinda mune mwe relationship unenge une imwe saka pahoneymoon stage panogona kukurivadza ugotadza kutarisa reality yezvimwe zvinhu zvokuti ungadai uri kupika saka honeymoon stage iri dangerous but kune vazhinji vanoti panguva iyoyo anongodanana nemunhu 1 month
vachiri pahoneymoon ipapo vobva vatoroorana. Saka munokurumidza kuita commitment musati mazivana. I think pano pane vakawanda vanogona kusimudza maoko kuti hatakaipinda, takazoti takuchiziva munhu wacho manje waanaye unoti maiwe ndakaita mistake yakakura, asi apa wakatoita chi commitment. Saka honeymoon stage iri dangerous. Why? Because love is blind. Zvinotaurwa kunzi love is blind zvazva is true. Unoita bofu iwe une maziso. Love inokuita kuti inokuvharira zvinhu zvese zvausingade kuona. Iyo love inobva yazvivhara yovhura zvauri kungoda kuona chete zvinokufadza. Saka love is blind. Vamwe voti fall in love, kuita fall in love, kana kuti madly in love. Kana uchinzi madly in love kureva kuti pane kakupenga kanoitika. Kakupenga keke kuti unongori munhu akatokwana kune zvimwe zvinhu zvese, uchitorizina pane zvimwe zvinhu zvese, uchitori gentleman kana gentle lady pane zvimwe zvinhu zvese, but anything to do nerelationship iyo pane kakupenga kaunoita. Why? You are madly in love nekuti hausi kuona reality. Saka pane kakupenga kaunoita. Saka love is blind. Asi marriage manje is the eye opener. Saka unogona kupinda marriage uri blind nelove, asi kuzogaramo mumarriage kunozoita eye opener. Saka unenge wapinda, love is blind but marriage is the eye opener. Why not marriage is the eye opener? Kuzoramba manje mamese kuya kunotanga kuvhura maziso aya anga ari blind ayaya. Ameno kakurapa kanoita marriage, so pane kakurapa kainoita. Inorapa ka blindness kawanga unako, kana karapiwa ka blindness kake manje wakuona. Pa wakuona pepe manje pa difficult nekuti hauchakwanisa kuita turn back. At the same time kuenda forward kwakurwadza. Saka ndopo wakuti akandibetray. Ndakangoti anambobvira akandiudza kuti ane mwana, anambobvira akandiudza kuti akaita vana, but ukazvitarisa pa 2 weeks dzamama danana idzodzo muri pa honeymoon stage, hamusati maona nguva yekunyatsoуdzana, hamusati matambozivana kuti kumusha kwavo ndekupi, hausati watomboziva kuti kumba kwavo kunodyiwa vanhu here kana kuti hakudyiwe vanhu, hausati watomboziva kuti kumusha kwavo kune ngozi here, oti anzi akandibetray. Saka takati isusu last week ndichitaura ndikati chinoitika kana uchida kuti uzosvika kuti waziva munhu, don't rush muri passion stage kana kuti honeymoon stage. Honeymoon stage haitwe commitment. Honeymoon stage unotozvidzora kuti urege kusvika madly in love, nekuti ukangopinda madly in love panokuvhara reality. Saka vazhinji taiti nyaya yekuti betrayal iyi inenge ine foundation kwayakabva mukaitarisa. Kashoma kuti maita kana 3 years muchinyatsa kuzivana kana 1 year kana chi, pane zvakawanda zvaunopika along the way. Pane paunoona kuti munhu uri kudana naye maybe afarira kugeza, iwe unenge uri smart, super smart yekuti unoisa mashitsi ako ewhite, haudi china haudi chii. Asi munhu iyeye kana muri panguva yehoneymoon stage hauzvitarise zvese izvozvo, amheno kakuvharika kwaunoita. Asi kana mazopfuura pahoneymoon stage ndipo uchatanga kusvotwa nekuti haadi kugeza, haadi kudiya akadya, hana chaanoita akapinda mutoilet haflashe. Reality yese iyoyo inotanga kuzobuda at some stage later on. Saka iwe unogona kuzoti akandinyepera, akandibetray, yeti wakakurumidza kupa commitment musati mazivana. Tikataura nyaya stage number 2, realization. Tikati ndopepa unotanga kuita disappointments wokurealize kuti munhu yakandinyepera ini nakandudzwa kuti akarambana nemukadzi 1 asi akaramba nevakadzi 5. Munhu yakandinyepera kuti hana vana asi ane vana 6. Munhu wakutanga kurealize tumwe telltale signs history yemunhu wako. Wakutanga kunzwa mastori nevamwe vanhunzi akatomboenda kujeri iye haana kukudza. Wakutotanga kunzwa nevamwe vanhunzi akadzingwa mabasa 4 nekuba iye anga asina kukudza. Saka parealization stage pakakosha. Many people miss parealization stage. Why? Because unogona kuita safeguard uchiti vanhu vane jealousy. Kune pekuti vanhu vari kuya vachikudza, iwewe unongochiona kunge vanhu vane jealousy because unenge uri madly in love. Mazuva iwayo chero angoda kungokupa kungoti iwe munhu wakutamona utauna sangane umwe musikana atove enemy, kazhinji akutobloka utonzi ane jealousy, inini handini ndozozvionera ndega siyana ineni. Saka matelltale signs anogona kuuya. Saka ndaiti kana mune relationship, don't ignore matelltale signs. Yes, vavengi vanouyawo futi vanonyepa. Yes, vavengi vanouyawo vachida kushotesa. Yes, even my ex, because kazhinji pamune muri honeymoon stage, mumwe anenge achibuda mune imwe relationship pamwe isati yanyatsopera, then uya maari kubuda uya wanenge achida kuti adzoke. Saka panomboita ka friction kekuti iye he wants to move, kwaari kubva kuya kune friction. Chero newewo unogona kuti iwe wacho muri
kutanga wangu uri kuya kuya ari kuramba achiti ndikakuona nemunhu ndokurova ari kukuti vakakuona oyo ovhiringidza saka panguva yehoneymoon paya pane mukana wekuti panogona kuconfuse kuti maex enyu ese ari kuinterfere saka because maex ari kuinterfere imimi munogona kuignore mamwe matelltale signs ari real ekuti uri kutorohwa double cross iwewe unongo chifunga kuti ndiex ari bitane ari kuinterfere yeti ex ari kuda kutokuata alert kuti nditoripo hapana kwandakaenda saka all those things need to open our eyes saka takazoti isusu parealization ndopawa kutanga kuona chimwe chimareality chokuti munhu yaiti anoenda kuchechi because pamwe unongo anenge auya muchechi uchiimba present worship obva apretendawo kunge iye anofarira zvekuimba muchechi kana kuti zvekunamata obva amboita 2 weeks achiuyewo wakutodana naye wototi ndawana bhudhi remuchechi apa parealization ndopaunozotanga kuona kutanga kuti nhasi ndakaneta ndodambowacha ndodambozorora kubasa kuti ndine stress yekubasa akutanga manje kuchipa maexcuses ekuti asauye kuchechi kuya iwe wangu wakabhiliva kuti ndawana bhudhi vekuchechi saka kana ukasangwara kuti uchiona kuti no munhu uyo akatondinyepera ainditi hasvute fodya ainditi hanwe doro but parealization wakuona matelltale signs aya ekuti saka paipepa aiti zvakati aitondinyepera but futi unoona kuti kazhinji even mapfuura muri parealization ipapo zvese izvo zvaunozviona asi because you are madly in love unogona futi kuzviignore saka ndiri kuti chii love haikontroleke dzimwe nguva love is a feeling vanobvumirana neni kuti love is a feeling imbonditaiwo yes love is a feeling ingobvumirana ineni pane chinhu chinonzi love ka chinonetsa because it's a feeling iri inside haugone kuiti ndoda kumbobvisa imwe portion ndimbosiya much as brain dzako dzinogona kuda but because it's a matter of the heart it's very difficult kuti uicontrole because kanjani kuti dzimwe nguva unenge uchitori neumwe munhu anenge achikuda stereki iwewe ari single asi hausi kumuda iye ari single anokuda uri kuda someone anokuda zvekubhaizira zvakutoona kuti munhu ari kundinyepera asi anenge ari married asi because feeling iya iri mwoyo mako inogona kukunetsa saka panotoda nyasha dzekutonamata kuti Mwari ndibatsirei panotoda kutodeedza nyasha chaidzo kuti Mwari ndibatsirei maziso angu ari kunyatsondiratidza kuti pandiri kuenda apa pari wrong but feeling yacho iri kundikurira wakambosvika ipo kuti feeling yacho ndakaita mukadzi akanifonera mari mwezuro zvikanzi ini feeling yacho iri kundikurira munhu iye handitombope hanzi anondikumbira pane mudzimai akandifonera mari mwezuro akati mama ndibatsirewo hanzi munhu wandiri kudanana naye uyu ndini ndinomubhadharira renti ndini ndomutengera bhutsu dzekupfeka ndini ndinomisira mari mufoni yekuti andifonere ndini ndomurimainda kuti nditextirewo ndiri kunyatsoona ndega kuti hapana kwatiri kuenda ndiri kunyatsoona ndega kuti kuda kwachona ndini ndiri kuzvida ndega akanditi mama zvakafanana kuti ndiri kudanana ndega munhu wacho haana kana effort yaanoisa ndini ndinomutextira kuti ndipindure obva handiti handina credit ndinomutengera credit yekuti andipindure saka ndiri kuzviona ndega but ndinomuda handisi kugona kuzvibatsira ndoita sei saka pari pamwe kuti unogona kunge uchinyatsoona kuti hapana kuri kuendwa hapana munhu uyu ndiri kufumanikidzira iwe uramba wakashinga chete naye wozoti akandibetreya let matelltale signs wakaona saka as a woman what do? You are in love, madly in love yatataura kuti uri kuita kupenga zvokuti ukasatobatwa nevanhu unogona kutopenga uchitoikone kuda munhu asi munhu uyu haasi the right person uri kunyatsozviona kuti hapana kwamuri kuenda how do you deal with that hanzi naruvimbo unochirei tii isina shuga asi ndiri kunyepa here vasikana hamusati mambozviona here zvichiitika taurai chokwadi ngatimboudzana panapa hativanzirane toudzana chokwadi hazvisi kuitika here mumarainomu kuti uri kuda munhu wekuti unomutengera kubva kuhembe ugomutenge kubhadharira renti ugomukwidza taxi yekuti auye kuzokuona akuenda kumba kwake ugomutengera kubhadharira futi taxi yekunomudzosera kumba kwake hazvisi kuitika here inyaya yekuti munhu ka naturally wakasikwa une desire to be loved every human being akasikwa ane an emptiness and desire to be loved saka sometimes that desire to be loved iyoyo inosiya any emptiness inside you that emptiness kana ukasaingwarira ndo inozokupa kuti uve abused why because you just want to fulfill that emptiness saka because pane natural desire iri mauri yekuti unongoda kufuma uchinzi good morning sweetheart unongoda kufuma uchinzi you are beautiful unongoda kunzi I miss you zvinoita kunge zvisina basa kune vaive vanenge vane vanovadaro but kumunhu asina ari kumudaro it means a lot saka munhu yauya you become a sacrifice you sacrifice yourself just to get that ndopaunopedzera wakungoita uchiona kuti hapana kwazviri kuenda asi unoramba wakashinga saka ndiri kuti kudii ndiri kuti matelltale signs anogona kuoneka kuti I am heading for betrayal I am heading for a heartbreak asi moyo wako unenge uri chii
uri murudo uri kutotadza wakamboedza here kuti tomboti unenge uri murudo kudaro wozviti awirizi munhu ndariona zimu shurugu rega ndisiyane naro wobva wadhilita nhamba wobva wadi asi muswere wese waita kamwe kakusuwa kekunzwa unge pane chausina kudya mukadzi wandutaura akanditi hanzi ndinotombo ndakamuti wadi kumborega kutaura naye uzviudze kuti haasi the right person akaita 2 days zvikanzi andazvitadza mama ndambodhilita nhamba yake asi ndiri kunzwa kunge ndatorwara hanzi ndiri kutonzwa kurwara cheko kana ndisina kutaura naye nditonzwa kunge ndakuda kutopenga saka ndapedzisira futi nhamba yandandadhilita iya hanzi ndapedzisira ndaenda kunotsvaga maold text kunotsvaga maold text kusvika ndaona nhamba iya ndobva ndamufonera futi akanditi mama ndazvitadza ndatadza kumusiya asi ndiri kunyatsoziva kuti hapana kwatakananga saka ariko macircumstances akadaro saka ndozvandiri kuti nhasi pane pekuti you have to choose to decide kuti beta ndirwadziwe ndichiri pastage ineyi isati aenda mberi beta ndisiye zvinorwadza pane pekuti kusiya kwacho kunorwadza but you'd rather be in pain once and for all why because kuti urambe uchingofosa uchingozvipusha uchizviwestira time ndo panozoti level yebetrayal yaunonzwa inorwadza kudarika yemunhu akasiya early enough saka chandotaura mamwe marelationship acho mapastage yechitu yekuita realization zviri nani kufesa reality wobva waita decision iri good for you than kuramba uchipretenda kuti hausi kuona kuramba uchipretenda kuti hazvina basa iwe uchinyatsoona kuti munhu uyu ane maweaknesses andisingagone kugara naye saka ndo zvimwe zvacho zvokuti betrayal yatinozoti betrayal anenge iri personality yawakatoona inenge iri character yawakaona wega inenge ari maitiro emunhu awakaona ndiye munhu wacho yeye hapana chachinja asi iwe waifunga kuti unomuchinja rega itimbotaurana chokwadi kana pane vari pano vakagona kuchinja mashurugu taurayo kana muripo asi inini chandoziva ndechekuti it's very difficult to change a person mwari vega ndo vanogona kuchinja munhu wavo asi kana watora munhu ari woti ndichazviona kumberi wozochema kuti ndabetrayewa unenge watochuza munhu wamuona kuti ane maissues asi iwe woda kushinga it's very difficult kuti utore munhu uchiti ndichamuchinja munhu anotochinja nekukuda muri pahoneymoon stage ndopekuti kana munhu achichinja anochinja kana akuda zvishuwa pahoneymoon stage anogona kusiya kana doro pahoneymoon stage anogona kusiya mahabhisi ake ndopanguva yaanenge achipenga newe beyond honeymoon stage unenge akuti akakukujairira saka because anenge akukujairira instead yekuchinja for the better vazhinji vanototanga kubudisa mamwe makarekta awanga usingatozive akutochiburisa kamwe kakuipa kwake kwawanga usingatoziva saka ukaona pahoneymoon stage pasina chachinjika don't expect a lot more kumberi uko ndo chandongoda kutanga nekutaura then third stage takati ndo yerebellion saka apa tiri kutarisira kuti munenge musati mamhanya kupinda mumarriage asi vazhinji mastage aya anotozouya matoo mumarriage makuona mamumarriage saka stage 3 yerebellion iyi ndoya yekuti iwe waimbonyebedzera uchiti haudye zvakawanda usikana mukaenda kurestaurant unodya tumachips tuobva wasiya woti ndaguta ndopai pekuti iwe waimboita kunge munhu anogara achingori muhole achinamata nawo wakumuratidza chokwadi kuti unoita hasha unopopota unotanga newo manje pane karebellion kekuti wakumuratidza the other side of you ndopai pekuti pakutanga manje kubudirana pachena iye akukudza kuti inini handifarire musikana anoisa makeup iwe uri kutaura kuti inini that's what I am, that's who I am iye ukudza kuti inini handifarire musikana anenge achitaura nevanhu kana ndinaye pawhatsapp visa WhatsApp handidi munhu anogara pawhatsapp ibva pafacebook akutanga manje kukuratidza control yaanenge anayo mukomana uyo yakuda kushepa the kind of woman waari kuda kugara naye iwewo wachona wakuda kuita rebellion nekuti inini this is me ndakaendeswa kuchikoro nevabereki vangu vakandidzidzisa kuti I have to be independent saka handitongwe nemunhu saka paakuita manje kwikwire rebellion iye ari kukudza kuti shamwari dzako ningira handidzide iwewo mudza kuti inini handiudzwe vanhu vekutamba navo saka relationship yaane kapressure kerebellion saka ipapo manje paakutestana masimba ndopekuti nawo maimboratidzana kuti munodanana muchiudzana kuti I can't do without you suddenly manje paakuita tumacharacteristics twekusvotesana ndopai pekuti kana mukomana anga achikokufonera everyday anoda kukusvotesa nedeprivation anogona ita 2 days akadzima foni yake kana kuti akakubloka iwewo usingagone kumubata apa akuda kusteer maemotions parebellion pane control yemaemotions saka zvese izvo zvounozviona
relationship. Ndutaura mamwe ma relationship mamwe anogona kunge asina kupfuura through this, but this is what is normal. Research inenge yakatoitwa kuti these are some of the normal and common stages dzema relationship. Wakamboita here relationship yekuti kana yasvika pa stage iyoyi mukomana anogona kungoti pamwe unomufonera hadaire muswere wese, kana kuti for some reason anongoisa pa profile picture yemwe musikana wako usingazive, anogona kunge asitori musikana wake, pamwe ari hanzvadzi yake kana cousin yake, ongokanda kuti usvotwe. Iwe worwadziwa pa usi kumubata apa akakanda somebody apa, unoziva anenge achikusvotesa kuti ka haana kukudza kuti hachakuda, haana kuti munhu wandaisa ndiani, asi haasi kubatika adzima foni, kana kuti akubloka, kana kuti haasi kudaira mafoni calls ako, asi pa profile pakaisa munhu usingazive wechikadzi. Saka unoswera une distress muswere wese iwoyo, ari kukucontrola emotionally, ari kukuabuse emotionally. Why? Because maybe ari kuda kukuita temu kuti akuite munhu wake. Saka there are so many ways rebellion dzinoshowa rebellion. Kune vamwe vasikana futi vanozviita zverebellion izvozvo zvekuti anenge asikudaira tuma message twekubhoekana muswere wese achitonga ari kuda kunge asiri kuda, omboti handichada. Pastage yerebellion ndope kazhinji panowanzoti vamwe vanhu anenge achikoti handichada ngazvipere, ozoti I'm sorry papaya, handichada ngazvipere. Saka those are some of the telltale signs dzekuti muzivane. Ipapo panobudisa mamwe macharacteristics enyu ekuti munogona kuzivana. Unobva wationa kuti munhu kana akanditadza nemashoko anoshandisa my emotions to torment me. Unobva watodzidza kuona kuti saka mukomana kana aona kuti ini ndaramba zvaanoda, ari kunditi haadi kuti ndipfeke mutrauzi, ini ndoda kupfeka mutrauzi. Saka kana akuda kundisvotesa anogona kuswera musi iwoyo, iwe unongochinatsoziva kuti maybe aimbodanana nemusikana anogara kana kuti tomboti anogara kuJohannesburg, iye anenge achigara kuPort Elizabeth. Anobva akuzwa kuti nhasi ndiri kuenda kuJohannesburg, womuti uri kuenda unodii zvoti pane zvandoda kumboenda, pane vanhu vandoda kumbonoona. Saka ndoenda newe here? Aiwa, uri kunyatsonodii? Iwe pane zvinhu zvangu zvandiri kumbonoita, pane vanhu vanomboonana navo. Apa anenge akushandisa manje ka mamind games ekuti akurwadzisa, akushungurudze, so that iwewe ka unofila kuti maybe atsamwa nyaya yekuti akanditiregedza chakati. Saka panguva iyoyo yerebellion ndo panguva yekuona reality yemunhu wako, ndo pauchaona kuti munhu ane compassion newe here, ane sensitive here, ari chii, because akakuti anocompromise here, ari kutaura kuti handidi makeup, iwe wobva wati manje ndi makeup ndatoijaira, afunga I don't feel comfortable, maybe ndogona kungorijusa ita shoma, zvonzi ndati handitodi kana kuona chinhu chinonzi makeup. Apa hasati akurora. Saka rebellion stage ndo stage yekuti unonyatsoona manje true colors emunhu wauri kudanana naye. But at that point kana ukaallowa futi love, atataura kuti love is blind, ukaita allow, uchaita give in kuti akati handidi makeup, alright ndazvinzwa. Vamwe vanenge vachida kutonzi museyamwa, kana kuti angada kunzi ani nemutupo, anobva atokudzwa kuti indoda kudaidzwa nemutupo, ini ndoda kunzi zvakati, unongochipiwa mutemo, yatotanga kuwa mutemo. Saka iwewe kana uri so desperate, uchagona kubvuma zvese uchingoti tozozviona mberi, ati haadi makeup, alright handichaisa, haadi matrauzi, alright handichaita, haadi kuti uende kuchechi yaunoenda, pamwe unongochienda kupostori wobva wanzirega, wobva watika, kana kupentekosta wandide worega, pamwe yanenge achiita zvemudzimu, zvonzi nini ucha kwedu kunoitwa mudzimu, saka uya uite mudzimu, iwe unobva wati ndinoita, unogona kubvuma zvese uchiti ndingoda kuti ndiroorwe. Ndo imwe mistake iyoyo ekuzoti kwakumberi unoti ndakabetrayewa. Why? Because telltale signs ese iwayo anenge akatokuratidza kuti munhu ari controlling. Saka panguva yerebellion panoda wisdom yekudhila nemademands. Be yourself, munhu ngaakuzive who you are, so that hauzoti ndakabetrayewa kumberi. Kuna vanhu vanobvuma kuti hanzi ndakanzi ndisapfeke matrauzi saka ndakarega. Iwe mwoyo mako uchinatsoziva kuti haukwanise, bhodhi yako maybe unotoluka better ukapfeka matrauzi, because mabhodhi akasiyana siyana. Unongochifarira masiketi marefu nokuti pamwe ndovanoenda nebhodhi yako. Saka pane pekuti unoita compromise, ukaona abva ita munhu akuti haakompromisike, haana kana compromise, anenge afunya chifesi manje mapana papaita maraini, akakutarisa chikuzoti dhati ndo zvandotoda izvo, ndini murume saka ndo zvandotaura ndo zvinoitwa. Iwe wobva watongoti handizvozvo, ndizvozvo, asi uri kuziva mwoyo mako kuti hauzvikwanise. It's likely kuti foundation iyo ichakunetsa. Why? Because you are pretending to accept things that are not you. You are allowing him to shape you
who you are not. Saka pane pamwe pekuti pano compromiseka. Pane zvimwe zvokuti okay kana achi akadi trousers anyway I can do without that azvina basa ndinongorega. But do you really feel kuti you can stick to that? Why? Because mwamusuchanzvya kuti tiri kupati kunopfekwa matrousers. Wozoona kuti pane trousers rinokufita wofarira trousers riya. Wozoona kuti saka ndachitoluza rega ndichitangopfeka matrousers. Iyo ukudzwa kuti because of that marriage yakuparara. What he betrayed me. Angandirambire trousers. But akambokuudza ukabvuma. Saka panguva ye rebellion stage ye relationship rega kunyanya kubva wazvisunga zvokuti you accept things that you cannot live with. Ndonguya kuti what you are saying to him is what he will expect. Kana iwe wamubvumidza kuti iye anokwanisa kuramba achidanana neex yake parebellion stage achiramba achikudzwa kuti uchitomuona anaye oya oti sorry pane zvandiro tiri kupedzerana. Pane vambonzi unongochinza tiri kupedzerana gore vachingopedzerana iwe uchingoti it's okay zvinonetsa gore uchinzi tiri kupedzerana nyangwe maroorana. That relationship is likely to cause problems. What in ndakabetraywa hauna kubetraywa, you allowed that relationship kuramba ichingovepo iwe wavepo hauna kuseta principles. Saka the other thing is pamunenge muri pa stage 3 ye rebellion ivi panguva iyoyi yekuti muri kupanana manje muri kudhonzana masimba nekutestana masimba ndopekuti iwewe as well ukapa principles ako stick to them. Why? Because many times it's very easy to say inini handitiro ndikangoona kuti munhu ndikangoona kuti une girlfriend zvinobva zvatopera wamupa principle handiti ina handidi zvekudouble crosswa ukangoita girlfriend zvinopera wamuudza principle yako then iye obva aita girlfriend wobva wazviziva wobva akubvumira kuti ndigirlfriend ndakaita asi ndinokuda futi iwewe uyu wachona hapana kwatiri kuenda. Saka wakutestwa principle yako iya yamanje. Saka sometimes be very careful about how you lay out my principles ako. Why? Because akazokutesta akaona kuti principle yaukataura iya wakangotaura haugone kumira nayo, then that becomes a confirmation kwaari yekuti he can still do what he wants hapana zvaunodi zvaunoita. Saka sometimes panguva iyi have little words, don't overspeak, don't over kubva wazviita kuti inini kana ngoda zvinotopera ozokuitira ozona hapana chapera anobva atoona kuti saka kungotaura chete. Saka panguva yerebellion iyi have little words, rega kunyanya kutaura. Tiri tese here madiaries imbotaura iwo kana tiri tese vakamboitamba yekuti unoti inini kana wangodai ndinodai obva ondodai dai ndozodai then obva akuitira obva watadza kuita dai yacho ndavapi vari kunzwisawo zvandinotaura varipo here pana pamadhari yekuti nongo akati inini handiitirwe izvozvo ndinoenda musiwo chaiwo zvobva zvaitika obva wapfuma mangwana acho nawo hapana kwawaenda wakutozvinyarira wega. Varipo here vakambodaro madhari? Ngatitaure vasikana, varipo here? Tiri kubatsirana kutaura panapa handisi kungotaura ndega. Varipo here? Varipo here vasikana vakambozvitawo? And do the talking and do the walking. Saka panoda kuti uite mawedzi mashoma. Why? Because ukawanza mawedzi ukabva because it's very easy kuti kana muri pa stage iyoyo unenge pamori munhu ane career yake, unenge une kamota kako nezvinhu zvako zvese, saka unenge une kamwe kaklasika unenge wakazvipa so. But iwewo manje munhu yega vamwe varume vachona anenge achiongoda kuchipisa kubva palevel iyoyo yacho yauri kungoti ndo yauri. Saka iwe unenge wabva wati inini handitiro zvakati munhu akangodai ndinodai, saka iye anobva azviita hake obvaona hapana chawaita obva apa ari kutokuchipisa bit by bit achikuchipisa bit by bit. Saka don't overspeak. You have little words. Some situations deal with them painouya, because it's very easy to say inini ndikangobata munhu ane boyfriend ane girlfriend zvinopera. It's easy to say it usati wazviona. Why? Because kuzvitaura usati wazviona kuri easy, asi kana zvazoitika you don't know how you are going to behave. Saka zvimwe zvinhu you'd rather not talk about it. Aurohwe kunzi sei usina kutaura kuti unoita sei, dhila nazvo pazvinouya, because paunozosangana nazvo your own pride and your own ego will tell you what to do. Pane zvimwe zvaunoona kuti izvi ndikaramba ndichizvi-entertaina my dignity is gone. Pagoita pamwe pekuti unoti nemacircumstances ndingoona kuti maybe it was just chinhu zvakwauri how you want to deal with it. Saka sometimes don't overspeak. Zviri nani kuzodhila nesituation painenge yauya panguva iyoyo. Saka ndo imwe stage
rebellion. Why ndiri kutaura mastages relationship? Mastages iwaya anogona kuuya relationship marriage. Vamwe vanenge vamhanya kumarriage kudhara, but advantage yekutora time relationship is because mastages aya anoitika usati wakomita. Saka unobva wafanira decide kuti irizi munhu hapana kwandiri kuenda naro rega ndigare ndasiya. Kana kuti unobva wafanira decide kuti okay, kuti ndigone kudhila nemunhu, this is what I would do. Saka hazvizouya sebetrayal because munenge musati committed marriage. But kana zvikazochiuya wakudzidza munhu wako uchiona zvese zvima marriage, ndopainoita kunge betrayal. Ini ndifunge zvenitete tiri kunetsana, mhanzva dzenyu yakandinyenga ndine makeup, tikatodanana ndichipfeka matrousers, haana kana kumbokomplaina kana day one. Then now suddenly ndaamumba akundozoti hadi matrousers, inini ndayakandudza ndisati ndaroorwa, ndai ndisina mbombogara ndakadai. It's because stage yacho iyi yauya maamumba. Stage yoida yakauya musati maamumba rebellion yekutestana iyi ndayakakuudza, but makakurumidza kumhanya mumba musati mazivana. Saka ndo disadvantage sometimes why we face a lot of what we think is betrayal. Inyaya yekuti hatina kupanana mukana wekuzivana nguva iripo. Pozoita next stage yecooperation. Ndoya yekuti manje kana mabva panguva yenhingikini rebellion matestana, mese manje pane zvamachuza kuti izvi I compromise. Saka pastage yerebellion paipai panoda calmness, panoda compromise, panoda kuchishandisa wisdom. Ndopakuda kuti usitadhe munhu wako kuti kana ndikataura naye chinhu nguva yaanenge achitaura iye handinzwisise, ndozomumirira chinhu chachapfuura, ndozoti nhai shamwari nyaya wataura iyai kupfeka cheko kungabva kwanyaita basa here, ini ndatojaira funge mune mapa different environment. Saka unogona kuzoti panguva iwe wagorenda put across your words, moonona munhu yakuti no it's okay makucompromise. Saka nguva yecooperation ndonguva yekuti kana masvika pacooperation munotanga kuwirirana kuti maissues aya manga muchimborwisana nekuita friction, makukwanisa kuti mese muri ready. You both have to be ready kuti now takuda kuti tigadzirisane zviweke. Munenge mambotestana, munenge mambodzana kuti handichada, maybe mese monzana ticharambana, then after 3 days mese monoti you miss each other, motanga kutextirana futi uri kundifunga here, ndiri kukufunga, monoti no, you can't do without each other. Ndo pakakosha, ndo stage inokosha yerelationship yekurealize kuti you can't do without each other. You don't get married because you can live together. You get married because you can't live without each other. Ndo stage iri crucial iyoyo. Honeymoon yapera, honeymoon inoanzoita plastic love, honeymoon inoanzoita kuti mufunga kuti munodanana stereki because inenge iri first days. Honeymoon inoita kuti mufunga kuti hamugone kugara musinayo because panenge pasati pauya matesting esaya epa rebellion stage. Asi iyi cooperation stage manje ndoya yekuti makwizana, mamborambana, mambodhilitirana mafoni, mamboiginowana, mumwe nomwe amboenda their way, but still monoti no, ningi wangu ndiri kumuda, iye onoti ningi wangu ndiri kumuda, mozosangana modzana tofungeka pride zvayo. Inini ndichiri kukufunga, iye oti inini ndichiri kufunga, oti saka chii chiri kunetsa? Nyaya yako yakataura yakati inini handikwanise. Alright, let's meet halfway. Ndopamava kuchitanga kutaurirana reality manje kuti iwewe ngatichinyatsozivanayi izvi zvawaitaura ndazvona chinowati. Alright, unongopfeka hako matrousers asi haupfeka anonyanya kubata. Alright, kuchechi kwako unoenda asi inini handina. Makutanga kuita compromise and cooperate. Ndopamava kutanga kuchinyatsotaurirana kuti kana tiri kufunga zvekuroorana ngatichiintrodusanei kuhama. But many times vanhu havasvike kwesoko ningikini honeymoon stage vanhu vanenge vatointroducana kuhama, makuzonyara kurambana because makaintroducana kuvabereki, makaintroducana kumaworkmates, makaintroducana all over the world. Apa muzoona kuti hamuchakwanisa futi kuendera mberi. Saka munopedza makuita stick together for the benefit of the people pamakanointroducana, asi mimi musiri happy. Yeti mukatora stage by stage munozoti masvika pacooperation apa ndopaipa munotanga kuchitaurirana kuti iwe unoda chii in the future, unozoda kuita chii, unoda vana vangani, unoda kugara kutauni ipi, unoda zvakadii zvakaita se. Makutanga kuona what you have in common, makubhiuda common grounds, makutanga kuona munoita compromise. Hamusati matomboroorana, hapasati pane commitment, muchiri kungozivana chete. But many a times hatisvike istage inotozosvikwa, makutanga kubvunzana kuti ndaida kugara ugweru, ndaida kugara ukwekwe, ndaida kugara kwakati, ini ndaida basa rakati ndiwakandisisa, makutoblemana.
Saka kana masvika ipapo wakuti akandibetreya, inini akandiudza kuti siya chikoro kana taroorana uchazodzokera kuchikoro. Ezvinonda kuda kudzokera kuchikoro achada. Dai makangopanana nguva yekuzivana, makasvika panguva yekuti munozosvika pacooperation, musati mamhanya mumba. Saka mapa cooperation pa ndopamakutanga kuonesana. Saka kana tikakuruka kuti taroorana, iwe unoshanda indoshanda, mari dzedu todziita sei? Makutaurana kuti mari dzisanetse since wochishanda. Pane zvimwe zvaunoda kuitira vabereki vako zvanisingagona kunge inini pamwe ndisingade kuziva. Indogona kuda kunge ndichitira vabereki vangu ndoda kusara nekachange. Kota dii kuti 3/4 toisa muaccount yedu imwe chete. Iwe wosara nekakota, ndosara nekakota, ukandoitawo tumwe tunhu twangu. Iwe mukadzi worent ndinobhadhara ndini baba. Ndoda kufira kuti ndini baba. Why? Because varume nevakadzi takasiyana. Vakadzi tine my emotions are so quick and tinoda attention so much. Zvokuti mukadzi chaanenge achida chera achifamba nda kuti this is my husband. You know, family yako is your pride. Semukadzi chero mubasa chao katasa maoffice, vakadzi anenge akazadza mapicture evana emurume wake echii zvese, but kazhinji unoona kuti murume munenge musina, not because he doesn't care, but varume zvimwe zvinhu zvavanoita value kwatiri vakadzi zvakatosiyana. Ndosaka isusu vakadzi tichida so much romantic environment and all. But varumeka ipapo iwe kumudza kuti ngatiite romantic kana bonus yauya ngatiende kuholiday timboneta spend time. Iye pamwe ari busy kufunga something tangible kuti kana mari ikauya ndogona kubatanidza ndotenga mota, because pride yake iri in things that show kuti he is the father. Saka kazhinji panoita kuti that difference. Saka panguva yecooperation apa ndonguva yekubvunzana kuti saka iwe what makes you tick, wachi chaunofarira, unonakidzwa nei, unodi, muchitanga kutoudzana iye achizivawo zvaunoda. But kazhinji vanhu vanozosvika stage vatomumba wakuzoona kuti munhu wako haafarire, hausi romantic. It's because hamunambobvira makabuilda that environment. Kuzoibuilda maakugara mese, maakutukana, maakudini, inozonetsa kuibuilda. Saka relationship inoda kutorwa step by step before you overcommit to marriage stage. Ndosaka mamwe marriage ari full of betrayal. Why? Because hamuna kunge makazivana. Saka pacooperation stage apa ndopamukuronga kuti iwewe basa kana tikadana tikaroorana tichanogara kupi. Vazhinji vazonzwa akandibetray, takataurirana kuti iye anozomubva achiuya, but akazongoti andiroora ndobva handiti hapana kwauchienda chitogara pamba uchienda kubasa. Saka ndo stage yekutaurirana, muchibudirana pachena, muchiudzana zvese. Mabva pastage yecooperation, mapa stage manje yereunion. Reunion stage inokudzoserai futi kuhoneymoon stage. Why? Because now mabudirana pachena, now maakudanana sezvazviri. And in the way I was talking to someone about 3/4 an hour, I think people ended up fighting over finances because of people back home. Some have relatives that are very demanding, so it puts strain on finances. Panenge pakutoda good planning in terms of sending money back home. Kana muri diaspora, this issue can also become one of my betrayal issues. Yekuti munhu mwene mwane family kwaakabva. Saka mwene mwane ma issues eku background kwake. Sometimes zvimwe zvekumwe kunowanda kudarika zvemumwe. Saka sometimes kuti wongoramba kuti kwedu kuri kudiwa mari, kwedu kudiwa mari, zvinenge zvakunyadzisa. Ndakambonzwa nomwe mukadzi zvikanzi inini ndinotozosvika pekuti ndinongotumira quietly, ndatoona kuti zvakurema. Ndikasvika kunzwa umwe akati hanzi indotombo zvangu kuti ndotenga hembe dzevabereki vangu ndichiisa mubhuti remota, ndogona kuti mwedzi wese ndifamba nadzo dziri mubhuti. Murume wangu haadi kana kunzwa kuti ndatengera mai vangu hembe, haadi kana kunzwa kuti ndatengera baba vangu hembe. Saka ndinotenga ndoisa mumotikari mubhuti, ndofamba nadzo, kana ndazowana mukana ndodzitumira. Umwe aive kujobheka idaro. Saka imagine uya akazoona hembe mubhuti remota, anoti wangu watengerani sutu, angona tofunga kuti wangu watengera sutu chikombe, wangu watengera baba wako. Saka betrayal issues anouya nenyaya yekuti pacooperation apa hapana kubudiranwa pachena. Kana pacooperation mukabudirana pachena kuti shamwari kumba kwedu ndini ndakatotarisirwa, ndini zvese, kana wandiroora watotuta dzinza rese, vabereki vangu ndikasavapa mari ndini, but dzimwe nguva marelationship vanhu vanoblinga, itusi kwedu kuri welapo, inini my parents can do, can manage, can what, all my circumstances anochinja. Baba wako pamwangu ane business, ezinotakata covid, mabusiness akapwanyika, mombe dzavo dzakafa, a needy person than he was. Saka sometimes wofuti pamwe panozodawo reasoning yekutarisana kuti patiri murume nemukadzi, mafamily edu akamira sei. Zvakanaka kupota muchiisa bring that issue on the table, kuti naiwe isusu kumba kwenyu ndiwe here wakatarisirwa, ndini here ndakatarisirwa, ezvinosisi nhingi vakabuda basa, budi nhingi vakabuda basa, saka ndini ndatove the next person.
Saka that reality also helps. Kugara mchita na machecks iwayo reality. Ndiwe mkwasha mkuru kumba kwedu. Saka wantu tatisiro kwa uri. Kana iyo azoramba kunjwisisa. Womcha akana pakadaro. Ini nchitega nchitopa ndo chambira ndikwanisa kugara ndineka fraction kanodi kanoita. Ukaonota adi kunzwa. You can raise that kuma pastor wakana mchenda kuma church. You can raise that kana nemamo ma colleagues, my mutual friends amnowirana nawo. Kuti turao timuchibatsire panapa. Tina maishuze kuti nomba kwedu ndindega ndakatarisirwa. But sometimes futi zvinongoramba ukaona zvaramba zvichiramba kuona kuti mumwe wako akaoma musoro. But it's always good to be open and honest kuti kumba kwedu shamwari ndini ndakatotarisirwa. I know kuti tine maissues edu panopamba, but at the same time ndine zvanguwo zvekuti ndofana kuita. Ndosaka vanhu pachinzi panyaya yefinance kana muchishanda mese especially vediaspora, wiriranai kuti muchishandisa sei mari dzenyu. Wiriranai, pane zvimwe zvamunoita agree to disagree. Kana maita agree to disagree, but communication matters so much. Communication matters because mukaitirana ma-attitude nema-characters pachataka kufungirana, pachataka kudonzerana. Kune imwe marriage inoramba iri pa-rebellion stage kana mukasaingwarira. Inenge iri marriage yekudonzerana zvese, munoramba muri pa-rebellion stage. Umwe akadai mangwana umwe anotsividza kabisira. Umwe akadai umwe anoplana kutoplana kuti ndoda kumurwadzisawo. Umwe akadai. Saka pane marriage yekuti mukasaingwarira munoramba muri pa-rebellion stage yekusvotesana, yekurwadzisana. Muchigara muimba 1 asi muri vavengi. Munosvika pagona kuvengana muchigara muimba 1. Kuvengana zvokuti umwe wako unomuzwa seari kutonhuwa nekumuvenga. Why? Because muri kuramba muri pa-rebellion stage. Vamwe vanhu vaiva munozoona pamwe domestic violence ichiramba ichiya kuti vari kurwa vari kudii. Inyaya yekuti vari kuramba vari pa-rebellion stage. Pane zvimwe zvinhu zvavari kutadza kuita compromise. Pane umwe ari kuramba kuita change for the better. Saka zvinhu zvokuti iwe wega you can tell kuti mumwe wangu apa paasvika. Is it safe for me kuramba tiri tese kana kuti I know kuti marriages are meant to be a destiny. Mwari havadi kuti vanhu vadivorce. He says I hate divorce. That's what God says. Marriage was meant to be a destiny. Marriage was meant to be a covenant. Marriage was meant to be unbreakable. That's why it's a covenant. Ndogara ndichitaura pano kuti marriage is the only institution yaunopinda watograduata wabata certificate. Zvinhu zvizhinji zvatakadzidza kuchikoro, makosi, mauniversity, takazopiwa maidegree edu, mascript, macertificate, taprova kuti yes we are qualified for that. Tanyora matest tikaapasa ndokuzopiwa macertificate. Asi marriage hameno zvairi. Marriage unotanga kupiwa certificate usati wapasa test. Test yacho unozonoiona wamukati. Saka mastages andiri kutaura aya akakoshera kuaziva kuti kune vai vasati vapinda uzive kuti marriage is not perfect. My relationships, they are not meant to be perfect. Why? Because you are taking two people vasina kukura vese, vasina mbogara vese. Maybe wane 30 years, uyane 30 years. Uyo ane 30 years dzake dzakamushepa kuve zvaari. Iwo ane 25 years dzako dzakakushepa kuve zvauri. Makakura nzvimbo dzakasiyana, mune ma-experiences akasiyana, munobva kumisha kuna ma-beliefs akasiyana, makadzidziswa nevanhu vakasiyana, mune ma-cultural issues akasiyana. And then suddenly you have to live together in the same house. It's not going to be easy. Saka marriage is that kind of difficult institution. Haisi chikoro chekutamba bachinonzi marriage. Chine ma-lessons akawandisa. Mamwe acho anorema ukasangwara unotiza. Moza kuna mwana waitiza chikoro. I remember ini titori muform 3. Kune vamwe vanhu vakatiza chikoro vekuti aitoona hanzi achada kuyobva toti mukasangana nzi haina ndichada zvechikoro chiri kundiremera handichada hangu hainini handichada chikoro. Sure, handichada handizvikwanise handichada. Even marriage can be that kind of institution. Yekuti ukasangwara you say handichada kana kunzwa nezvayo. Why? Because chikoro chakaoma. And achisi chikoro chekuti unoti tapedza na5 vamwe vakuenda kudzimba dzavo tozoonana mangwana. Because kuchikoro kumauniversity nekumaklasi kwakanakira kuti munosangana kuseni kana muchiita tolerate each other, munotoleratana muklasi imomo. Kana 5 dzachaya mwana unoenda umba kwavo unombowana katime kekubreka uri kuenvironment yauri free. But marriage haina break. Unaye makuseni, unaye masikati, unaye manheru. Momungavuti mese, unaye munhu yeye wacho kana uri kutadza kuimita tolerate. Saka it's very difficult. It's a difficult chikoro chakaoma. Asi Mwari vanotika ndinokupai nyasha dzekukunda. Saka chikoro chacho ichochi kana usina Mwari, usina nyasha, usingagone kunamata, chinogona kuita worse. Then vanhu vari around you as well. Mashoko ava vanotaura paupenyu hwako, they can make it easy or worse as well. Many a times tinoenda kumashamwari. Shamwari yako ichakuudza zvinoshanda mumarriage make.
ndo imwe mistake yatiri kuita parebellion stage apo. Kana yasvika, rega kunyanya kuconcentrate nekuti naiwe kwako uri kuita sei. Why? Because rebellion kind iri kumba kwake nerebellion kind iri mumba mako dzakatosiyana. Zvakashepa murume weshamwari yako nezvakashepa murume wako zvakatosiyana. Mabeliefs evarume venyu akatosiyana, capacity yevarume venyu yakatosiyana. Saka sometimes unozonzwa vachinzi inini zvangu da uchiita semurume wakwanhenge anodai, zvakatosiyana. Saka chikoro chemarriage ndechako iwewe, hatisi chekuti nhingi uyaumbondionerawo zviri mangu ndizoti ndoita sei. Anouya uyu because haamo anongosvikoona 5 minutes chete glimpse of zvauri kuita go through. Saka anogona kukupa advice based on 5 minutes dzaangoona. Asi izvozvo 5 minutes does not mean ndo institution class yako yauri. Pane pekuti munhu weform 4 ukamudedza muklasi yeform 1 anouya achiti hai unganetseka neequations dzeform 1 dzaiwawo oti kede pabhodhi zvoitonge zviri so easy. Iwe obva wati maiwe waitago formula iyi ndo iri easy, wodzokera formula iyayo wona ichitiringindi. Pfungwa dzako nekuti dziri palevel yeform 1 dzoramba kunzwisisa formula iye. Formula iri simple, asi iwe hausi palevel iyoyo. Ndo zvakafanana futi nemarriage. Haisi kuti formula yashanda kunext door iwe ukaitedzera inogona kushanda kwauri, inogona kusashanda. Saka iwewe you need wisdom for your own marriage. Ndopepa unonamata kuna Mwari kuti ndoda grace yemarriage, kind yemarriage yangu yandinayo. Mwari ndiye munhu wamakandipa mukati rib of my rib. I love it because Bible rinoti murume akamborariswa, arariswa mukadzi ndokugadzirwa, ndokutorerwa rib ndokugadzirwa mukadzi. Achiti pepu atarisa aona maiwe zviri kwani. Pane kamukadzi kakanaka akati rib of my rib. Mwari ndo hanzi Mwari ndobva Mwari vapa mazita. Chinondinakidza pacreation ndechekuti pakasikwa mhuka dzese dzakanzi Adamu dzipe mazita. Mhuka dzakapiwa mazita naAdamu atiswera achiti iwe unonzi nyoka unofamba nedumbu, iwe unonzi shiri unobhururuka, iwe unonzi mvuu une zimhuno, iwe unonzi jirafu una zimutsipa rako, achiswera achitamba zvakachipa mhuka mazita. But Mwari pavakazogadzira chinhu chinonzi mukadzi, havana kumirira kuti mupe zita, vakabva vati woman ndobva apiwa zita ipapo. Saka Mwari vakazviita for a purpose, kureva kuti ndobva panzi murume achapiwa mukadzi ezi mubatsiri wake. Saka maweaknesses auri kuona iwo ayaya, mamistakes aunenge uchiona ayaya, haisi betrayal imwe yacho ndo basa racho rawakavinga kunzi uri helper. Ndo basa racho rawakavinga. Asi pawakanzi helper apa, pane matools aunouya nawo sahelper, pane wisdom yauri kunzi uya nayo sahelper, pane maideas auri kunzi uya nawo sahelper. Zvakafanana nekuti woenda kuhospital uri nesi, woona pane vanhu vari kurwara, uchibuda mumba watopfeka hembe yako yewhite nemapulling socks ukasunga musoro wako ukaisa zikepi rako rewhite riya, ukapfeka kahembe kako kewhite kauniform kako, ukapfeka mapulling socks, ukabata kahandbag, ukati ndakuenda kupi kubasa. Kubasa kupi kune varwere. Wazosvika muhospital muya mune varwere, waona munhu ari kurwara, wakumutsamwira kuti muri kurwarirei, munotishaisa zvekuita, hai imi varwere muri kuti mutadzisa kugara, ndo zvamunoita, muri kuvingei kunoku muri varwere, hainini handidi zvokudhisturbwa nemurwere. Aiwaka asi kudisturba ndo zvakabvira kumba wakapfeka mapulling socks ako nesi, kuti uri kuuya kuzoporesa kuzonyararidza murwere. Kana uri nesi uripo pakumunyararidza spiritually, uripo pakumunyararidza emotionally, uripo pakumunyararidza in every way. Saka wakuzotsamwa sei wauya pamurwere uya. Saka manesi mazhinji unozamupopota, nyarara kuti nyaudza, usatonge ndiwatanga kurwadziwa. Aiwa, ndo basa rawavinga kuzondikamufota nekuti ini ndiri murwere. Saka Mwari pavakazoti iwe mukadzi uchanoita helper, pane kaurwere kavanga vaona kuti kana murume pasina mukadzi helper, kaurwere aka murume gaakakwanise. But kazhinji manje isusu vakadzi tinoda kuti tinoita mahelper. Ndoda kurorwa. Unototi ndiri kutoda ndakutoda kurorwa, woenda kwese kwana tete, ini ndakutoda kurorwa. Pane a level of maturity yaunofanira kuve nayo usati wapinda chikoro ichi. Certificate yaunopiwa iyaya uri kubvuma kuti inini ndane a level of maturity yekuti chauya chinoona ini. Unosaina hanzi till death do us part, in sickness, in poverty, in what I will be by your side. Yes, certificate nga. Apa wafana kubvuma matest ausati wamboona. Wabvuma kuti Mwari vati uchanoita helper here yemunhu, ndinoita helper wake. Nemamwira anoita doro uchanoita helper here, ndichanoita helper wake. Nemadira avatanga sikana uchanoita helper here, ndichanoita helper wake.
wachipinda manje basa reuhelpa riya ratanga rakukuremera wakuti akandibetreya ibetreya zvimwe zvacho wakanga watozviona usati wapinda asi alright tomboti wachizozviona kuti munhu yane mavato hakweshe mazino hafarire kugeza hadini waona zvakawanda. As a helper, what do you do? Unoita sei? Chekutanga munhu uyu pane manual munhu anoziva manual yemunhu ogere naye ndiMwari akamusika. Mistake yatiri kuita vakadzi ndeyekuti tiri kuverenga psychology too much, tiri kubvunzana ma-advice too much, and unobvunza advice over munhu asingazive munhu. Munhu akagadzira munhu iyeye ndiye munhu ane manual yemunhu iyeye. Saka number 1 yandoda kuti ndikuudzei, kana muchidzipinda marriages wabata chicertificate chako unototi Mwari ndishingisei, Mwari ndichengetei, Mwari chindipai wisdom. Makuseni achitaura kuti Solomon paakanzi akuita mambo akanzi naMwari uri kudei, akati ndoda wisdom yekutungamira vanhu venyu Mwari. Ndikasapuwa wisdom yekutungamira vanhu venyu ndovauraya. Mukasandipa wisdom yekutungamira vanhu venyu chokwadi ndinotwera ndapinda mujeri. Ndachinhu chinonzi munhu chinonetsa chero chakarara chinonge chirota futi still. Asi Solomon anoti ndipewo wisdom yekuzogona kudhila nevanhu venyu. Saka number 1 uchitanga puwa chitsamba chemarriage chachiya chaunoda ndiMwari akasika munhu iyeye, kuti Mwari chindipai wisdom yekuti ndigoziva kuti how do I help munhu uyu. Ini ndichafunga kuti ndikunomuhelpa in this area. Wanike maiwe ari grade 1 chaiyo. Undomva ndichanohelpa munhu ari form 4. Wanike maiwe ndikuhelpa munhu ari grade 3. Saka ndo expectation yako pauri kupinda marriage inogona kuti ugofunga kuti iwe betrayed. Nyambisirwa iwe over expectant. Kune umwe anenge ari manager zveshuwa ashoti akasvika pabasa vanhu vese vanopfugama kuombera kuti yes salute. Akapfeka uniform yake chipurisa achinzi assistant commissioner kana kuti ndiye commissioner. Vanhu vachidai ugoita pride kuti andanhonga murume anonzi chef. Ugosvika pakambani uchisvika kudai unzi ndimi madam ningi madam ningi wasvika bosi anenge ari bosi zveshuwa asi ngaapinde mumba. Angopinda mumba chete anoita grade 1 chairo. Hana kana chaanogona kuronga mumba, hana kana plani, hana kana anenge achingokotera unga akapusa unga achingocomplaina kuti unyatsoona ubosi uya ne eloquence yaye anoita ari kubasa achiomberwa akapfeka sutu. Hameno zvinozongoitika kana apinda mumba akunge zizungairwa akunge asikazive zvaanoita akunge udii. Saka ndopo wakuchiona kuti ndapinda basa manje. Saka pane basa raunenge wakapiwa naMwari semukadzi kunzi a helper. Asi basa iri rehelping iri rinoda mweya mutsvene. You have to call the Holy Spirit. Kuti Mwari chindidururei mweya wenyu yawe weuchenjeri mutsvene. Kuti ndione kuti munhu uyu pandotanga kumita helper wake. Because the Bible rine zvinhu zvakanzi ma-helpers. Holy Spirit yakanzi the Holy Spirit shall be your helper, your comforter, your teacher. Chechitu ndo vachanzi a woman shall be a helper kumurume. Saka kuratidza kuti mupenyu hwemurume anoda chinhu chinonzi mukadzi, iwewo mukadzi unoda futi chinhu chinonzi Holy Spirit. You also need a helper to help you, to help your husband. You need a helper, a supernatural helper, a spiritual helper to help you, to help your husband. But many times, tinoda kuti ndini ndomira ndega. You will not manage. Why? Because munhu uyu haumugona usi wakamusika. Asi Holy Spirit will give you the wisdom to help this person. So you need a helper, the Holy Spirit, to be a helper to your husband. Kana pane mukadzi andinzwa ingochiwe takunzwai. Pane mukadzi andinzwa here. Pane mukadzi ari kundinzwawo here asikana aiwa asikana apa ndambwezawo taurai muri kundinzwa here asikana. You need a helper, the Holy Spirit, to help you to be a helper to your husband. Why? Because vamwe varume vachiona zvandiri kutaura unotoshauzwa kuti unotangira pai. Hama dzake chaidzo dzikauya anocomplaina chikafu. Kuti utengere mai vake grocery chaivo anocomplaina. Unoza pane mumwe murume akaomera zvokuti mai vake iye chaivo kuti uti ndatengera gogo grocery anopenga takaendesa rimwe 2 months ago uda kuzvita kuti tinenge tine mari topedza takuroyewa ini mushako kwandidi kukuenda kwamai vake chaivo. Apa amwene vari busy kuti muroora akaipa kubva paakaroorwa hapana chiri kuitika. Saka as a woman, as a helper, you need wisdom. Dzidza stada. I know kuti vazhinji vanotanza haina ndina nguva yacho chichi musazvinyepera asikana. Study your husband. Ngarive bhuku raunostadza uchigraduata.
yedza kumustada unoza unomustada zvokuti unotoona kuti ezvino mupenyu wake ari pafezi yakati ezvino ari pafezi yakati ezvino anenge ane munhu waari kuonana naye ezvino anenge ane stress kubasa ezvino anenge you study your person and iye wacho murume futi anonida kukustadhawo nhasi ndinongotaura nchi vakadzi vamwe vanhu vati munenge chingotiudza isusu kweve varume vacho hapana pande pevakadzi ka china chevakadzi saka iye murume wacho unoda ainzwa anonida kukustadhawo futi astadhe kuti chii chinokufadza unodei unoda attention yerudzi wozoti pana maruva anonda akakubata maziruva hanzi I love you maruva iwobva kuti aiwa maruva anodini ndaanchida kuti nditengere bhutsu he needs to study you chii chaunoda what kind of romance do you appreciate murume wako anofanira kuwana time yekuzviziva and you also need to have time to know that. But many a times we are so frustrated vakadzi zvokuti nawo kuti utanzi study murume wako kuti ndidini study munhu irondoridi wapedza nguva yangu runofadzika here unoona kuti hasha ukafunga nezvake yet that's not how it's supposed to be saka inyaya kuti maybe pane maissues aukafira kuti ndabetrewa naye maybe akachita akaita girlfriend ndobva girlfriend yayo zvazopera hazvo asi wakasara une ronda saka there are so many issues dzekuti dzakaitika in the past dzauchiri holding on to dzekuti idzodzo dziri kukupa hasha dzakupa hasha iwe hausi kuzviona hauchagona kumupa love nekuti bhaibheri rinotaura kuti vakadzi varume love your wives as Christ has loved the church hapana ngonzi love as Christ has loved the church. Christ akada chechi chirudzi. Jesus Christ akada chechi akaifira. Jesus Christ akatora mutoro wechechi akawisa pamafudzi akaatakura. Jesu Kristo akati nekuipa kwako ndinokuda wakadaro. Ndo kind of love yakaitwa naJesu. Saka varume vane mutoro wakakunda kudarika wedu vakadzi. Varume vari kunzi chero chakashata, chero chine utsinye, chero chakaita sei chide. Love your wife as Christ has loved the church. Jesu anoti chero uri muroyi ndakatokufira ndinokuda. Uroyi unopera si wewe ndinoramba ndichikuda. Saka murume ngaakude wakaita zvawakaita nemanga nyange nemapunda unenge unawo kumeso ngaakude chete nekuti that's how Christ has loved the church. With your imperfections anofana ukuda. Nyero wakaonda chero kamboswa nguva yekusimba anofana ngoramba achikuda. Then ponzi iwewe mukadzi submit to your husband. Wede kuti submit riravhiringidza zvakawanda. Submit rinobva raita ngori kunzi pusiswa. Submit rinobva raita ngori kunzi enda pasi pake zvakanyanya zvokuti hauna chaunotaura aiwa. Ko Mwari vaizozvicontradictory. Vambokuti enda unoita helper. Wozokuti ita helper akangonyarara unobatsira sei wakangoti kuziwi uri chidomain person. Pari kunzi submit. Pari kunzi give him his position. Give him his position as the father of the house. Consult him. Talk to him. Share ideas with him. You are a helper. Baba, idea mama taure. Mama ngofunge rota papa kadai panodai. But because the Satan anenga auya nema issues. Ekuti unambochunguna betrayal ye 10 years ago, you can't forgive. Amuwane that moment yekugara pasi muchi communicator. Mune muri busy kuitira ma action nekuignowana. Munozati munogona kuita bedroom mwechete asi muchiti mwana urara kuona uko chinenge chapinda manje Satan chagara. Chichikudzwa kuti iwe ungasekerere munhu akadai last year akakuita zvakati 2 years ago akakuita zvakati 3 weeks ago akakuita zvakati muignore woti kwindi kumeso iwe bva udzwa kuti naiwe unoridizi mukadzi rakakwindimara kudai rinenge rinotoroya nyangwe ndiwewo inga waedza one ezvinouya kumba nguva iriko harisi kutaura newe saka mese muri kuparidzirwa Satani anogona kuparidza munoparidzirwa mashoko akasiyana anoenderana mwenomwe muri mumba 1 pana kuti muparidzirane shoko reunity murume nemukadzi munotanga kuentertaina Satani achikuparidzirai uko achiparidza kuti wona zvakaita imbonyenga murume anobvanzi imbomunyengera mumwe mukadzi aona kuti haasi yega ari kuti kwindi enda unonyenga umwe agoona kuti zvaari kuita zviite ona murume sumu na 10 pfeka bhatyira akatora maki yake mota hutu aenda hana kutaura kwari kuenda Satani obva usamubvunze musiye abude mangwana kuseni kana uya usamubikire kana tii usataure naye muignore ndokuti aona kuti hauna basa naye saka munoparidzirwa naSatani mugosvika pakuti unozoti betrayal but hauna kuona kuti Satani anga achikuparidzirai mese mameseji uyo aenda kwaenda obvanzi naSatani nasu usatodzokera kumba rara ikoko iwe unomudii mukadzi wacho unodzokera unodii akakutsamwira rara zvako ikoko iwowo mangwana kuti betrayal nezvaakatotochiita but ukatarisa maparidzirwa naSatani for so long mese muchientertaina saka semukadzi akachenjera there are some things that you can avoid there are some things that you need to learn to talk there are some things that you need to learn to pray pane zvimwe zvisingade kutaura zvinoda kukochomorwa muspiritual poita zvimwe zvinoda kutaura
zvinoda kukochomorwa muphysical. But ukasaziva chekukochomora nestrategy yekukochomora nayo, unogona kukochomora zvemuphysical izvo zvichida spiritual. Woswera makurohwa nekurohwa. Why wataura mashoko asiriwo ngosinganide. Pane pekuti unofanira kuona kuti ndiri kudhila nemunhu here kana ndakudhila nemudzimu. Ndiri kudhila nemunhu here kana ndiri kudhila nemweya. Saka panoda that wisdom, and that wisdom is found in God. Saka ndakupedza zvangu, handisonyanya kuramba ndichienda mberi, ndofunga ndizoti pane imwe program iri asi ndangoda kuti ndimbotaura nyaya yekuti betrayal iyi ine madimensions akawanda. Kuno mwana anogona kuti mama ini ndaita zvese ndichimuitira zvese asi akangondibetray akanonyenga. Yes, there is that opportunity iripo. Why? Because chandoda ndikuudzeni ndechekuti marriage haisi ndikati chiko hausi ushamwari. Marriage haisi ushamwari wekuti unoti handichada kutamba naye saka zvapera. Marriage is a covenant inenge ichitoti Mwari vanoiziva. Ndosaka muchinzwa Bible richiti what God has joined together no man shall put us under. You are not joined by men. What God has joined together, pane a spiritual element yekubatanidzwa yekuti haina munhu mukati, haidi munhu iyoyo, ndeya Mwari. Saka what God has joined together no man shall put us under. Saka that covenant is very meaningful and powerful to break. Mwari is a covenant keeper and havadi vanhu vanobreaka macovenants. Saka Satan will now put you at test. Satan is fighting that covenant. Satan is fighting to prove to God kuti hakuna munhu anogona kukeepa covenant. Saka Satan will make sure kuti kana chapinda marriage menyu chinouya chokupatsanurai chobva diffuse the meaning of the covenant. Mutowa munochata zveshuwaka munenge muchiti aiwa hapana tinoshinga tinoshinga, but kana chapinda chisatani chinotanga kuparidzira umwe neumwe kunzi saka iwo ndo zvese zvawakatoda ipapa. Saka unonzi une murume kana wakamutarisa una kufupika kwachakaita, una kudai kwachakaita, una zvachakaita, udaita submit, chinoitwa submit to here ichochi. You know, Satan will start to preach a message. Oenda kumurume zvonzi naiwe ndiye mukadzi wakatodayo nezvaakaita izvo zviya, una secretary wako ndopa unaona murume wako achabva kana nekubasa, akunakidzwa nekubasa iwapa. Saka zvinoda some of these things zvinoda wisdom, and the wisdom that you find it in God. Before you overreact, before you see betrayal, before you see unfairness, zvinoda wisdom yekuona kuti Mwari vanokupa wisdom yekuona kuri kuenda zvinhu ameno imimi, but pane pamwe kuti Mwari vanokuratidza kuri kuenda zvinhu, Mwari vanokupa revelation kekuti pane kwaari kufara somewhere. Unozviona murume wako anogona kuedza kuviga varume mazaro nemamobile phone, anogona kutoita imwe foni chaiyo yekuti hautomboziva kuti iripo, inogona kuchengetwa kana mota kana pai inenge ichifonerwa nayo munhu iyeye. Saka Mwari vanongokupa kahint kekuti uone kuti pane zviri kuitika. Iwe ukasangwara manje how you handle it also matters. Pane zvimwe zvokuti wakabva wamhanya usati wane information and then you broke your marriage. Pane zvimwe zvokuti wakazosara woziva zvakatopfuura zvakatopera and you broke your marriage over chinhu chakatopfuura. Your marriage is a destiny. Kana ukazwa kuti marriage is a destiny, you know kuti the destiny ari kufighta destiny ndi Satan. Unless uchirohwa zvekuti uri kufa. Inini I always say it's something worth fighting for. It's something worth fighting for. I know vakadzi vamazano vamwe munogona kutotanga kunditi atite ini ndichifighta iye asingafighte. Yes, you are a helper. Mwari vakationa kuti rizidununiri. Mwari vakationa kuti rine maweakness. Ndo vapaiswa iwewe as a helper ndiwe the wiser one. Mwari vakati ndiwe the wiser one. Kana uchiti ndindoda house help mumba, unenge uchireva chi? Ukureva kuti nyaya yekucleana mumba ndoda munhu anondibatsira. Asi kana azouya iye munhu wacho otanga kuti mama maclean here, mama maita here chakati, unoti aiwa ndosaka ndakakutsvaga handiti. Auya kuzocomplimenta ma-areas of deficiency ako musikana wokuchengeta mumba. Auya kuzocomplimenta ma-areas of weakness ako. Ma-weakness ako ndekuti unoenda kubasa hauna nguva yekucleana mumba, haugone kuti uwacha, haugone kuti uaine. Auya kuzokucomplimenta. Asi kana iye auya kuzokucomplimenta musikana uya as a helper, ozochitanga kukuudza zvekuita mumba mako, unotomuudza kuti no, you don't come to tell me what to do. Saka Mwari vane structure yavo futi yema-relationships. Asi at the same time, you have to be alert and you have to be wise. Kwa nhasi ndagumira pano. Ameno kana pane vandinzwawo.
Saka tichakontinua zvedu next week. Tinongoramba tichibatsirana semadzimai kuonesana maissues emadzimai. Panyaya tataura nhasi pana ane chaakuda kukomentawo here kana kuti chaakuda kutionesawo kana chaakuda kubvunza. Ndoziva mwachati hamuna kubata nyaya yemarelationship ko kana uchiita zvese iye akachiita anenge achitori neweakness. Kuna vamwe varume vane weakness yekungochiva haafadzike iye ende haisi mhosva yako haunozvionawo pamakadanana asi anitori neweakness yekungochiva kana asitori negirlfriend ukatobata imwe anotosiya otonotanga futi imwe. Iwe uchirwa nezvachipo anenge asiya chipo atobata akuna Dorika atobva kuna Dorika atoo kuna Priscilla uchibata Priscilla atoo kuna Mary atogone kugara asina. Saka kana waona kuti ndo weakness yake unogona kumboedza kutaura naye chii mumboonesana then pane pekuti you make a decision. Handiti muri kunzwa? You make a decision. Can I live with it or can I not? Is it likely to change or it's not? Saka iwewe wisdom yako ndo yakuzokudza nesituation yako nelevel yazvo. Because pane pekuti kana akanyengana nemusikana kudaro achichita ari kukubetreya haati kukupaka namari haataure newe haadye chaunobika haarare mumba. Saka already wakugara une pain pamusoro pebetrayal wane pain yerejection. Anokuita kuti uite go through rejection at the same time. Pain yacho inoita ongoing haipere. That one becomes dangerous. It will result in your sickness. It will result in you wanting to commit suicide. It will result in you looking down upon yourself. It will result in you losing your self-esteem. It will result in you losing friendships. Unotanga kunyara kuassociate nevamwe. Why? Because vari kukudzwa kuti ndandiri ndaisiya. Saka iwe because you are not ready kuudzwa kuti siya unotanga kuavoida vanhu vese vari kukudza kudaro. You become lonely and isolated. Saka that is dangerous. Saka iwewe ndiwe unozoziva kuti ichi can I take it or can I not take it. Hatigone kukufungira ipapo and hatigone kukuudza zvekuita. Asi iwewe wega ndiwe unozoona kuti ichi ndingabva ndagarawo upenyu hwakadai here. Kana ndichiti murume wacho haatenge chikafu handitengere hembe handitengere chekudya handipe motikari yake handitakure. Ndakazomboona mumwe mukadzi ndikati naini zvamunotikinya nebasa every day ko baba vengu kwenyinga vanongopfuura nerodhi yamunofamba nayo zvikanzi haite handitakure mota make haite. Asi motikari yedu tiri kubhadhara tese mongetingi mari yekufinance tiri kubhadhara tese asi hafa akanditakura. Wobvosvika pakunoti kubatwa rafu kwachoka unozodei. Saka pane pamwe pokuti wega unoona kuti asi manje pakuda kutariswa kuti chii chimwe chacho because kune mweya yetsvina kune mweya yemadzinza isingade dzimba kune mweya inomhemhaira nenyika kune mweya yekumusha kwake isingade dzimba. Pana satani wacho anenge akamira achingoti hatodiwo futi chinonzi marriage. Saka dzimwe nguva futi usati wazonyanya kumhanya kuti ichi hachiitike wamboedza here kuchinamatira. Pane maprayers ekuti ukaaita you have to address issue iyoyo. Marriage inoda maprayers every day. You pray for your marriage. Handidi kukunyeperai vamwe vanogona kuti haina handiite kana usingade fair and fine uchati apa waenda apa waenda apa waenda apa waenda kana kuti uchachuza kugara wega. But marriage yakafanana nemwana. Mwana wako anoda prayer every day. Marriage yako inoda prayer every day. Iwewe wacho unoda prayer every day. Saka ndo pati panozokosha nyaya yekunamata. Asi mwana anogona kuti haini ndanamata ndaneta asi zviri kuramba. Ndo paunozoita decision yekuti izvi zvazvishande. Mane pamboona kuti apa ndakazvitsvagira rombe chairo. Rombe rekuti mari mashanda rinoritora richinodya nemagirlfriend. Matenga madhoo ekuvakaimba rinoritenga richinotengesa richidya negirlfriend. Unobvaona kuti hapana kana kwatiri kuenda. Haana kana direction. Munhu ari kuchera gomba rake and iwe utyasangwara uchawira naye mugomba iroro. Saka pane pamwe pokuti you can choose kumboseparata. Asi uchiti Mwari, I am seeking your presence and guidance. Wombonamata uri in a freer environment. Ndosaka mchona marriage achinzi before you cancel the certificate imboseparata umboita sober. Wombonorizina uri sober. Why? Because dzimwe nguva bitterness yaunayo nemunhu yemba one inokuita kuti ufunge kuti hauchamuda kana kuti ufunge kuti hazvichaweka because you are full of bitterness. But pamunoseparata mukambopanana space unozoona kuti no kumuda ndomuda asi kahunaka ndokandoda kuti kachinje. Iye paunombomusiyawo for those few days anozoona kuti no mukadzi wangu ndomuda but hameno chiunhu chandoita kana aripo. Saka munogona uchibvumirana kumbonamatira marriage yenyu then you get back together. Saka zvinhu zvinogona kuitika mumarriage futi izvozvo mune musina kurambana but that space is like a retreat
Mwana mwana mboneta sober ari ega. Because the more yamunenge muri panguva yekurwadzisana nebitterness, you shout at each other so much. Muno shout dana munoudzana mazwi anorwadza, zvinobva zvaita worsen the situation. Saka ndiwe unozoona wega kuti ichi chino ichi aiwa. Pozoitawo zvokuti rimwe zimweya zveshuwa baba kana anasekuru nana baba vakafa vachiita zvipari. Iye wacho hameno chinongomubata, unotomuzwa chichifungika hameno mweya unongondibata so. Ndomuzwa kuti dai ndaita vakadzi tu. Rinenge rabata zimweya iroro. Umutarise mari yaanotambira haikuoneka kana mukadzi wani wacho. Unoda vakadzi tu unovapei? Hapana kana chaanokwanisa kuti ane vakadzi vavo tu. Asi zimweya rangomubata rangomuvhara maziso. Saka zvimwe zvacho usati wanyanya kufunga kusiya, imboedza kunamata. I know kune vanoti hanzi takanamata, inini ndokuzwa kuti ndakanamata ndikaona zvichishanda. Ndinogona kuzwa kuti ndine vanhu vazhinji vakanamata zvikashanda. Saka usakurumidze kuita give up. Your marriage is your destiny. Satan is fighting destinies. Akafighta iwo ukabuda marriage. Mangwana uchaita chikomba chiri married. Murume wako achaita chigirlfriend chake. Then somehow Satan anoda spread a fornication. Satan anoda spread a adultery. Why? Because Satan is fighting to recruit people for hell. He is fighting to recruit people to miss the last day. He is recruiting people kuti vanhu Mwari anyadzise Mwari. Saka Satan is fighting. Saka iwe ukasangwara unopinzwa. Ukave one of his statistics. Ndataura, ndapedza. Kana uri pano, une relationship issues, une spousal cheating yakaitika, une kurwadziwa kwaunako, uri kuti inini handiziwo ndodhila nazvo sei. I want you to open your heart and say, Jesus Christ, you are the Prince of Peace. You are the healer of broken hearts. Handina kumwe kwandogona kumhanyira. Handina umwe shamwari chaedza tsugona kubvisa pain yandinayo. Shamwari chaedza tsugona kunzwisisa what I'm going through. I still love my marriage, but ndiri kuomberwa kuramba ndiri musircumstance yandiri. Jesu Kristu mukasandibatsira imimi, handisisina kumwe kwokutizira. Handidi kuti imba yangu iparare. Handidi kuti murume wangu aende. But situation yacho yandiremera. Ndiri kutadza kana kutaura naye. Ndiri kutadza kana kurara naye. Ndiri kutadza kana kumuda. Zvandiremera zvandiri kuita go through. Ndoita sei Mwari? I need only you, Jesus Christ. Masikatano. Maybe uende kuchechi, maybe usati watendeuka. Asi uri kuti handichisina pamwe pekutsika. Uri kunyatsotarisa ona kuti mufamily menyu vese vanhu ndozva vanongoitwa nevarume. Unoudza sisi vako vanoti ndozva ndiri kutoitwawo vaonda muso. Unoudza pane kushushwa kwekuti huro inenge yabuda yese yasikana mai mwana makauya mune body yenyu yakazara. Kahuro kambuda kudai. Unoudza pane kushushwa kwekuti kana ganda rinenge risadai kana mafuta kana makeup, ganda rinorambawo kana ganda charo rinosvika pakuramba. Kuti iwe zvako ndazvitadza. Aiwa kana mafuta acho kana mafuta anoramba utendogara papi papa. Ina handichadawo. Unosvika pakurambwa nefuta rekuzora charo. Unosvika pakurambwa nefuta charo rekuzora. Ganda richiita rejection nairo kuti ina handidi. Pane level ye rejection inosvika ipapo. Yekuti wadadirwa nemurume zvoti wasara huro chete. Hembe ukapfeka ichafita. Kana vanokuona vacho chaiva rushoti uchiri kuitei. Asi wewe unenge wakati ina handiende. Asi kugara kwacho kuri kurwadza. Nhasi ndoda kuti umbodaidza Jesu. Uti Jesu kana mukasapindira panguva inei, handichisina kumwe kwekuenda. Asi Jesu wacho usati wavadaidza, vanokuziva here? Because kushanda kwaJesu kunoshanda nekuzivana. Uri mavari vo vari mauri here? Kana uri mumwe uti wangosiri mavari, it's never too late. Unogona kuagamuchira nhasi, wototanga kufamba newe nhasi. Wototanga kupa comfort nhasi, wototanga kukudzidzisa nhasi. Unogona ngoti ndisati ndaenda, Jesu Kristu ndokugamuchirai semuchengeti wangu. Jesu Kristu ndokugamuchirai semufudzi wangu. Ndauya pamberi penyu, matadzi angu ese ndoisa pamberi penyu. Nditorei semwana wenyu, mundichengete, mundigeze neropa renyu. Ndinoisa zvese zvangu mumaoko menyu, ndinoisa zvese kwamuri. Nezita raJesu Kristu, amen. Kana wagamuchira Jesu, chisira mumaoko make, mutambidze mutoro wako. Inini shoko ravo ndoziva rinoti, ndipe mutoro wako unorema, ndokutakurira unorema ndokupa wangu wakareruka. Handidi kukunyeperai, kana nesuwo takadziona dzimba dzichiremedza. Nhasi unondogona kuseka zvangu nchitarisa. Vana vangu vakura, varorwa, ndane muzukuru. It was not an easy journey. Pakaita betrayal, pakaita kurwadziswa, pakaita kushungurudzwa. Asi unozoti Ebenezer, natisvitsa pano Jesu. It's never easy. Handisi kutaura zvandisina kuona. Kune anoti aiwa mimi pamwe zvenyu. Aiwa, chero panesuwo zvinotoitika. Takatodzidzawo zvandiri kutaura zvimwe ndakazvidzidza kupfurikidza nezvandakasanganawo nazvo. Handidi kukunyeperai. Marriage haisi yekutamba.
relationship haisi kutamba, a matter of the heart. Kune vakatsemurwa moyo, urimo mumbasi moyo wakatsemurwa, chinonzi lava uchisina, wangovemo because you have to be. But I want to say to you, it's never too late. Satan ndo zvaanoda kuti ugare neendurance, asi Mwari haisiyo picture yavaive nayo pamarriage yako. Murelationship mako Mwari haisiyo picture yavaive nayo. Mwari vaive nepicture yekuti uenjoy, and it's never too late. Today, if you invite the Holy Spirit as your teacher, the Holy Spirit as your helper, unoona zvinhu zvanga zviri negative zvakuita positive. Some of the changes should start with you. Iwewe tanga kuve ndiwe tsamba inoparidza shoko rauri kuona murume wako. Zvimwe zvacho iwewe kuchinja kwako uchachinja murume wako. Zvimwe zvacho iwewe mafungiro ako achachinja mafungiro emurume wako. Saka before you point at him, chimbotarisa iwewe wacho. We all have things to change. We all make mistakes. Tine tumwe tuunhu twedu tunovava. Tine mamwe macharacteristics edu anovava. Ekuti kana iwewe usina kuchinja, iye wacho pamwe futi kuchinja kunomunetsa. Asi iwewe kana ukachinja, uchave mharidzo kumurume wako. Even akuda kubuda kuenda kugirlfriend, anocompare attitude yako, agocompare love yauri kumupa, agocompare humility yaunayo, agocompare zvaitira unoita zvinhu, agocompare fruitfulness iri pauri, agocompare wisdom iri pauri. Ozofunga chimunhu chaaruda kuenda kwachiri. Unoona anga abata maki, ambopinda mumota. Uyo adzoka agapa sofa. Satan omuti enda futi ona uyo asimuka, asvika padoor, otarisa. Mweya muchena womuti uri kuenda kupi uchisiya mukadzi wako akanaka. Mweya muchena is a minister. Onzwa futi adzoka. Zimwe yariya remadzinza romubata romuti buda uende kugirlfriend. Mweya muchena odzoka oti aiwa, tarisa mukadzi wako. So you need the Holy Spirit in your marriage. You need the presence of God in your marriage. The Holy Spirit can turn a man into a husband. Some of you have got men in houses. A man in your house, not a husband, but the Lord can turn a man into a husband. Some of you have got houses, but you don't have homes. House inogona kuve 30 bedrooms. House inogona kuve fridge, fridge 7. House inogona kuve the best house that you can ever find, but it's not a home. Why? Because it's full of pain. But God can turn that house into a home. Imba yawaivenga uchibva kubasa kuti ndakuenda kumba kuya kune vanhu vaya, inogona kuita a home that you don't want to live when God is part of it. Saka ndoda kungoti nhasi uno sangana naJesu. He is a way maker. I don't know what tears you have cried. I don't know what pain you have gone through. I'm not saying to you zvinhu zvekuverenga chete mubhaibheri. Ndosaka ndisinganyanya kuda kuti ndikuudze history yemubhaibheri stereki. Why? Because unogona kuti imi nezvemubhaibheri zvakaitika kare kare. Ndikukudza zviri kuitika day to day. Neni zvandakasangana nazvo. Neniwo zvandakatokunda. Ndakazvikunda nechinhu chinonzi kunamata. Ini ndinokudza kuti hapana chemarriage chausingandiudzi. Ndakaona zvakawanda mune yangu kwete yemumwe munhu yangu marriage. Asi God is a way maker. Today I smile. Today I say I have overcome. Satan anogona kuda kuya achikufungidza kuti uite bitterness. Satan anogona kuya achikuratidza kuti uite bitterness. Past is past. God will move with you towards the future. Today I want to look at your situation as the past. To look at that betrayal as the past. Take it and say betrayal yakaitika in 2010. It was in the past. Zvakaitika last month. It was in the past. Give that pain to the Lord. Ita Jesu alishada kuramba ndichifunga nyaya betrayal yoyi. Take it and I want to release myself and God will give you peace. Receive the peace of Jesus Christ today. Azvina kutanga newezve betrayal. Jesu Kristu akatobetraywa nevanhu vaifamba navo chaivo. Aifamba naJudas, asi Judas ndiye akamutengesa for 40 pieces of silver. Iwawo pamwe hapana chakatombobhadharwa. Kind of betrayal yauri kuchema inotanga newe and haipere newe icharamba ichiitika. Iwewe wacho wakatombobetrayawo. Let's be honest. How many people have you betrayed? How many people have you lied to? How many people have you let down? Saka it's a cycle. Ukangonzwisisa kuti the betrayal wakaitwa inotanga newe ende hausiwo kupedzesera ende wahazvireva kuti hausati wabetreyawo wakatombobetrayawo. Saka don't let it hold you down. Don't let it destroy you. Don't let it shape you. There is a life to live ahead. I don't know where I'm speaking to, but ndoda kuti kana wanga wakaremerwa imboedza kuturunura. Decide to forget about that incident. You don't need to keep on reminding your husband about that incident of 20 years ago. You don't want to continue to focus on that incident. It will take away your happiness. It will minimize zvakanaka zviri kuitwa naMwari muupenyu hwako. Kuno mumwe kuti Mwari vablessa wapromotwa pabasa.
but unezi thorn in your flesh rawakatakura re-incident yakaitika 10 years ago. Today, release yourself and set yourself free. May the Lord bless you. I just want to say, kana uchifeel out you want to talk, you can always let us know. Tonight, my prayers on Thursday night, Emma warfare prayers against spirits and principalities of darkness that fight marriages, that fight our prosperity, that fight our destinies, that fight our progress. You are free to join me live on Thursday night, 9:30 UK time or 11:30 South African time or Zimbabwean time. You are blessed beyond measure. Chinchinonzi mukadzi, you are blessed. Mukadzi, you are the destiny holder. Creation inosurrender chinhu chinonzi mukadzi. Why? Because the production ye community, production ye nation, production ye universe is in the hands of a woman. You carry a womb. That's a gesture that no one else has been given except to a female. Saka, you are very special. Don't let any word rakataurwa nemunhu akakuramba linger in your ears to confuse you, to mess you up. Don't allow word rakataurwa nemunhu akakusiya to minister into your heart and think you are nothing. Unorambwa namunhu akakuzoti you are nothing, hapana chakuda futi. Kuitira kuti urambe wakabatirira paari. But today I want you to believe that you are better than that. God loves you. You can still get married. You can still make it. You are blessed beyond measure. Thank you so much, Mwamwari. Thank you, Yvonne. God bless you. Thank you, Leah. I love you with the love of God. Ndikasasiya ndati I love you. Ndinonzwa kuti ndatadzisa Mwari pour out more love in me. I have to empty my love to receive more love. Every woman andinzwa nasi. Nemachazondinzwa later. I love you so much. You are important. Wakakosha. Ukashayikwa iwewe. Unoziva nyika zvayakaita. Inenge jigsaw puzzle. Makambona majigsaw aya anenge ane mapiece. Pamwe piece iyo inenge ichiburitsa zimunhu. Kana kuti piece iyo inoburitsa imba. Ukashaya piece kanobata window. Imba iyo inosara ine gap. Ndozvakaita nation necreation. You are an important piece of God's creation. Ukatoshayikwa iwe Leah, pane zvinotoramba kufamba. Baibhiti ukashayikwa, pane zvinotoramba kufamba. Manuela ukashayikwa, pane zvinomira. Martha ukashayikwa, pane zvinomira. Liz ukashayikwa, pane zvisingaendeke. Mai Momo mukashayikwa, pane zvinotomira. Pane chinhu chawakatokoshera chawakasikirwa. Amai vangu Ruth, I love you Ruth Shire. Akandibereka. It's good kuona mai vangu vachiuya kuzoteerera nichitaura. It makes me feel loved. I love you Mama Shiri Ruth. You are a blessing. I love you so much. Mwari vakuitire zvakanaka. Kethi taurai. You have an important part to play in life. Yokuti iyoyo ukasaiplay iwewe character iyoyo inotosara iri missing. Unotori character on this kingdom. Panotori nema characters ekuti Mwari vakati character yakati iri muna Barbara, character yakati iri muna More Blessing. Saka ukabvuma vanhu kukuita reshape. Do you know kuti ukasangwara unoitwa shaped nevanhu. Vanhu vari good at shaping you into what they are not. Vanhu vanokutaura zvekuti they will reshape you and rebuild you and recreate you. Asi ivo vasingabvume kuitwa reshaped. Don't allow the words of people to change you into what they want to see. People who love you, who accept you in who you are. And iwewe kana wakachenjera, don't settle for anything. Review your character. Review who you are. Wega unotoziva paunoruma, unotoziva paunovava. Unotoziva chaunonida kuchinja. Be honest to yourself. Once a week, write down, who was I this week? Uchaona tumwe incidents uchakuratidza that you were not faithful to yourself. Une zvakati zvawakaita, une zirafu rawakaita, une kuvenga kwawakaita. Saka reflect and desire to be a better person. Don't let the world shape you. Nokuti world ikakushepa inokushepa ne bitterness. World inokushepa ne jealousy. World inokushepa to slow you down. Be what God wants you to be. I love you with the love of God. I love you so much, ladies. I love you, my Natalie. I love you, my Sean. I love you, Adzanai. I love you by bits. Vamwe vese ungatudzana, I love you. I love you so luhle. I love you with the love of God. Mwari ngavakuitire zvakanaka. I love you. Ndianumwe ari kunyora ndiri ngoti vari kukomenta ndova ndiri kuona mazita avo. I love you Lizzie Makore. God bless you. Ndiudzewo kasi kana ngatingoudzana I love you. Kana ungotsvaga umwe munhu unongoudza I love you. Kune vamwe vasina anombovaudza I love you. Saka mukabva marambira unobva waomera I love you chaiyo. I love you. For watorwadziwa kungotapota I love you. Aukuona uchinyima I love you ka. Uchazopawo chii. Hanzi naBrenda amen. Lizzie hanzi thanks. Baby chance I love you too.
Emily, I love you. Ngati tofana kudanana sevana vamwari as women. Do you know that women, we should stand for each other? The reason why pamachirwadzisana nyaya yekusanzwisisana. If I love you as a sister Tambu, andigone kuzoya kuzokupwanyira imba yako. If I love you as a sister Jessie, andigone kuzoda kuti ndikone uchirwadziwa. Chinoita kuti tirwadzisane nyaya yekusagona kupanana love as sisters. I love you Shari. I love you more blessing. I love you Paula. Yes, I love you Ona Paula. I love you Leah. I love you Barbara. Ndo zvakanaka. Love. Even uchisvika pabasa so just say Lord give me the grace to love everyone. Ingoda answer papa I love you. Na any event Jeko. Oh, munaita my events. Thank you. May God bless your business. Ngavakudze business renyu extend we. Muku hands love you evangelist Deborah. Thank you. Philip hands amen. Opanana Philip varume varipo. Inga zvakanaka. Next time tichazodawo kuwana mukana wokumboita imwe session yedu tine varume nevakadzi timboona. I think tichanakidzwa. Hands Abigail. Thank you. Be blessed. Grace Nyasha, love you all. Thank you so much, people of God. Matembelunga, beautiful. Thank you so much, Maringa Wapitre Shakanaka. May the Lord bless you. Kanamuri free Muswe Thursday night. Join us for prayer tonight at 2 hours from 9 p.m. UK time to about 11 UK time. It's a time to take back what belongs to us. Reka ungojererwa na Satan. What marriage yako wapwanyiwa, basa rako watorerwa, confidence watorerwa, future yako watorerwa. Ndo zvinoita upenyu. Aiwa pane zvimwe zvoda kuti Satan nasinda zvopedzana newe. Pane nguva kuti kana pava kunamatwa zvichwa panofanira kunamatwa. Saka unofanira kumbowana nguva yekuti unojoina live on Facebook. It's all for free. I hope to see you all on Thursday. Thursday morning toita morning devotions. Vasina vanoda kunamata vasina kunamata navo unogona kujoina prayer group redu pa WhatsApp. You can ask me for a link. Unogona kuisa na comments kana kuita inbox me evangelist Deborah is my page. Ungoti ndikuda kujoina WhatsApp group rekunamata. Topoto tinamata newe kana pa Facebook tine group inonzi Radical God Chaser. Unogona kujoina wapapo tingo encourage na muna Mwari. Kunamata kwakaoma uri one, sometimes you need encouragement from others. God bless you. Thank you, Sisi Melly. Thank you, Sisi Melly. Ngatitende Sisi Melly Sataenda. Thank you for this time that you have given us. Kuti tiwe sombotaura sevakadzi tichenkarejana. Ngatitende Sisi Melly. Ngatitende Sisi Melly. Ngatitende Sisi Melly. Ndibatsirewo ndodawo munhu anongoti thank you Sisi Melly nekubvumidza evangelist paplatform. Ndibatsirewo kutenda asikana musati maenda. Ngatitendewo Sisi Melly vedu. Thank you, my Natalie, my Taenyu. Tatenda Sisi Melly. Thank you so much. Ndodawo vamwe vatatu vanongondibatsira kutenda Sisi Melly. Kuti vaita havo nekuti pamukana. Tiitirwe zvakanaka. Yeah, thank you, baby. Ende kune umwe zveshuwa havafe wakanyora. Azviite. Mwari ngatibatsire. Thank you so much. God bless you, ladies. I love you. Bye-bye. Muitirwe zvakanaka. Tozoonana next week Muswe Tuesday nenyasha. Bye. Anzi Mazurude always Smelly. Thank you. I was Smelly vakatikoshera. We pray for her all the time. Mwari ngavaendese mberi. Mwari ngavapfuudze mberi. Bye. Ikayalami